Bagadi Amazon. No fara. Onam de fara que tu tomas. I want you to know kuti kunyange zvedu dzimengova tichisangana tichiparadzana tisina kumhoresana. But muri hama dzangu uye mwari ane chinangwa nekutisanganisa kwaakaita. I want you to know that you mean a lot to me. Even panguva yandanga ndisingagoni kuuya pano ndichigwera nemishoko ramwari. Taizviziva kuti chikonzero mwari chaakandiraramisa aida kuti shoko rake rigoparidzwa kwamuri muno munyika yeZimbabwe. Asi dzimwe nguva tinoita vanhu vane mibvunzo. Mibvunzo iyoyo haina kushata kuti imuke mukati mevanhu. Sei vanhu vanenge vachinzi ava vanofamba nevhangeri yamwari vanosangana nenjodzi muupenyu hwavo, kwete njodzi dzeaccident chete, asi zvinhu zvinoisa upenyu hwavo pakumanikidzika nguva dzese. Dzimwe nguva nekuti tinongouya pano togoverana shoko ramwari toenda, munenge musingazive zvatiri kusangana nazvo everyday. Zvizhinji zvacho munozozvinzwa kana zvapoyawo zvikapinda musocial media. But regai ndikutaurirei ndichiti zvamunoziva zvishoma pane zvinoitika kwatiri everyday. But mubvunzo ndewekuti sei zvichiitika. Regai tinzwe kuverengwa kwamagwaro, tinzwe kuti iro vhangeri yatiri kuparidzai vakaiparidza isu tisati tazvarwa. Vakaiparidza sei? Vaibuda here munewspaper vakagara maofisi evakuru venyika vachinwa tii navo? Vaiwaridzirwa here red carpet paairport? Vaipota here vachidedzwa kukofi kuofisi yevatungamiriri venyika? Regai tinzwe kuti shoko parakaparidzwa nevakatitangira rakaparidzwa sei? Tichatanga kunzwa vhesi yandoda kuti iverengwe, Romans chapter 8, chapter 14, verse 7 kusvikira pa9. Ivhesi ichatibatsira kuti tinzive kuti kwaYesu Mwari unotendera sei kuti tisangane nematambudziko anotiisa panjodzi yerufu zuva rimwe nerimwe. Ndakataura musi weSunday kuti matrets ekuti pane vanoda kundiuraya haana kutanga kuuya mwedzi waJune kana kuti mwedzi waJuly. Tagara nawo kwenguva yakareba. Chinoita kuti ndipfuurire mberi kushumira ndichiziva kuti kune vanhu vakapiwa mari, vakapiwa prize, vachinzi vakauya nemusoro wangu vachabhadharwa, ndichifamba ndisingatyi ndichiparidza shoko ramwari. Inhau yemagwaro andoda kuti tiverenge panapa, Romans chapter 14 verse 7 kusvikira pa9. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviraramira iye oga. Ndoda kuti usati wazoti amen kuvhesi utange wamboziva chapter 1 verse 7 nekuti unongoda kuti ichokwadi hapana anozviraramira tese. Unogona kushayikwa palisti revanhu avo. Imboiverenga zvenyu ipere kusvika pa9 tozokuratidza kuti unogona kunge usimo muboka revanhu vari kunzi naPauro hakuna mumwe wedu anozviraramira. Itangidzei. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviraramira iye oga. For we do not live for ourselves. Hakuna unozvira iye oga. We don't die for ourselves. Nokuti kana tichirarama tinoraramira Ishe. For if we live, we live for Jesus. Kana tichifa tinofira Ishe. If we die, we die for Jesus. Zvino kana tichirarama
If we live therefore, kana tichifa, or we die therefore, tirivashi, we belong to Jesus. Citizenship. Yes. Saka chinozoitika ndechekuti tinozochema nekuti isusu tinge tamushaya kuno kwatogara kuno. Kumbera tishika bhodha racho hariwani. Kune bhodha risingaite. Unotozoziva kuti kwakamira sei kana waenda iko. Kunze kwekunge ukapuwa nyasha zvako dzikauya dzinobhouya nyasha idzodzo. Unogona kumbodzitarisa kumberi shamwari odzoswa kuno. Kune vakawanda vakambosvika kuziri kwoupenyu. John Mbhabhatidzi mumwe wacho akasvika kusiri kwoupenyu. Yes. Paulo mumwe wacho futi akambosvika kusiri kwoupenyu akadzoka asati aenda akazoenda zvake akasazodzoka. Asati aenda zvekuendiratu Paulo akatomboenda kusiri kwoupenyu akatonokuona akatoti pa 2 Corinthians chapter 12 tinoziva mumwe murume ava makore ane 14 apfuura. Yes. Kuti nditi zvakaitika tiri munyama kana kuti tisiri munyama handizivei shano ziva ipapa ainyepa aizviziva chakasaka kuti handizivei shano ziva itimu yaaiparidzira kune vaiparidza vaine matombo muhomwe vachiti ukarasika tokubata obva ati munhu iye akaenda kudenga rechitatu kuparadhiso akanonzwa mashoko ikoko munhu iye akarambidzwa munhu ari munyama kuataura. Yes. Kwanzi munhu iye ndomuziva ndoda kutozvikudza pamusoro pemunhu iye. Nyamba iye ndiye akanga ari munhu iye. Yes. Kuti ataure vanhu kuti ini ndiri pano ndakambobuda munyama ndikaenda kuseri kwoupenyu. Vaimuuraya. Pati Paulo akamboenda kuseri kwoupenyu. Saka regai ndigumire pana Paulo ndaari mubhaibheri ndikataura zvaku ini ndizvonetsa. Tongogumira bedzi pana Paulo. Kuti Paulo akambobuda. Kureva kuti isusu tiri panapa tinoziva zvisina kukadzika zvisina kunyunyuta kuti kusiri kwenyama ino yamakatarisa. Yes. Kune imwe realm iriko isusu ini ndakamira pano ndoziya izvozvo kuti nyama ine ikaora musi wainoora kune kumberi kuriko kune vakambokuenda kumberi iko. Yes. Iwo hausati wakuenda. And if Rusi kukuenda uchaenda bedzi but wasvika ikoko kune dzimwe nzira mbiri dziriko dzakasiyana nemamwe mamwe district ariko maviri akasiyana zvekuti patinozodziningafa ndopatoparadzana zvachose nevamwe vanhu zvekusazoonana zvachose asi nevamwe vanhu tetisina kuparadzana techinosangana futi kuperi asi nevamwe vanhu tetichiparadzana. Yes. Saka kumberi kuriko saka Jesu izve zvitiri kumuparidza ari pano ndashokora ndiri kuparidza nderake kusiri kwoupenyu ari kufuti saka Paulo ari kuti musatye kufa because isusu takatenda tiri vaJesu atizviraramire kureva kuti agenda yekuti ndamuka ndiri mupenyu nhasi ndodoka ndiri mupenyu haisi yangu ini. Yes. Ndiye Jesu akandiponesa. Yes. Kana achine zvaanoda kuti ndiite nekuda kwake mangwana ndiri mupenyu. Kana asisina zvaanoda kuti ndiite mangwana ndisipo. But zvazvakanakira manje ndezvekuti musi wamunezonge mandishaya inini mune mandishaya mureu mumenyu. But ya Jesu network ile ichikobata. Amen. Totonosangana kumberiko. Yes. Ndokunge uri waJesu iwewe. Yes. Saka tikararama tinoraramira Jesu tikafa futi tofira Jesu. Yes. Ukaparidzirwa kunzuka tenda ufe tiza chechi iyoni. Yes. Ndosaini yekuti uri kubatwa chibharu pamweya spiritual statutory rape. Aumbofoka namata zvekujenga rufu
Jana kombasi nana makandwa zvaya zvotogora kuti declare kuti handichafa ndikarega kufa urikunyeperwa. Yes. Kana indikatanga kuenda muchasara muchimuviga futi makandiwo. Akuna anombona mata zvekutiza rufu. Yes. Ukatoona uchitya kufa iwewe. Mweya wako urikupupurira kuti namdara hamusati maharai. Amen. Saka uri right uri kudya. Isusu manje takayana niswa ne evangeri yemuchinjiko. Yes. Haticha chikarufu here. Yes. Ndokutaura takazipa. Amen. Zvoti mhondi dziri munyika muno. Sakanga dziri mweya wokuti vanhu vanotya kufa saka tikauraya vamwe vavo. Vamwe vacho vanenge vasati vafa vanobva vasikwira kuti pavanouraya kati vasiyei vakadaro. Ukataura kuti muri kurasika unonzwa vava kuti vanokuraya vanhu vai vanouraya vanhu kuti vanouraya chokwadi ngatinyarare vanouraya kwakazomuka inini mai. Kwakamuka inini. Amen. Ndakagara pacho pavanochikidzira vanhu napo ipapo. Yes. Pavanenge vachiti touraya ipapo ndobva ndakagara ipapo. Yes. Ndichiti ndiurayei. Kana musati vatiuraya ndechikoparidza. Ende vanhu ivavo magwara emhando yepamusoro. Yes. Gwara zvarakaita. Tichifudza mombe zvaraiita gwara so. Muchida kurwa kuti uri kuti munhu igwara. Aiita so. Nemuda kurwa. Chibhakara chacho chinokandwa chiri chihombe zvekuti chikakubata. Unobva waenda unotakurwa wakafenda. Asi chikakuputsa muridzi wacho ndewozo. Nepresha yechibhakera. Anenge aizoti ndikaputsa munhu iko handigoni kunyatsokanda. Regai ndingomuura yakawanda. These men are cowards. Yes. Very serious cowards. Yes. Ukaona munhu anosurvive nekuchikidzira vanhu. Iye anochikidzira wacho. Igwara. Yes. Is a coward. Hagona kugadzirisa nawe shuga iri kunetsamba. Anongobuda akati taratara mazitsinga so. Ndokuuraya inani, ndouraya. Mba muna shuga o. Unakuuraya ndipo mamusina shuga. Vagwara zvaare ikazi. Atokuuraya. Vana havana kudya manheru. Tsinga chete une. Hatitouraya ndani kuita zvokutamba. You are a coward. Yes. Usiri coward unogara pasi kuti vanangu. Tiri kuedza. Tiri kuramba. Kupopota kwamuri kuita kuti mune nzara. Mune right yekupopota. Ndiri baba wenyu ndaifanira kukupai chikafu. Ndatadza chitibatsira iwo. Amen. Yes. Vana voti Maria yamuri kutengesa masezeya. Ipai amai vatenge murivo. Yes. Baba voti naika zvotori musoro izvo. Kuinda nditengewo masezeyi. Pamba pasina murivo. Unamba uchiziva here kuti mamwe maproblems atinawo munyika muno anga achingoda kuti vanhu vagare pasi votaurirana. Yes. Iwo wakakangasa pahongu, iwo wakangasa wapahongu, ngatiyana ne zvinhu zvotoenderera mberi. But because of cowardice, munhu akamira asoita, anditaure nemunhu ini. Uri gwara. Yes. Chinosaka unzveike kutaura nemunhu. Kuchika kubvunzwa. Udofu hwako ubva wabuda pachena. Yes. Kunongo uri kuSouthern Africa chete kuno. Kunonzi mutungamiri wenyika hapi nemuparliament achibvunzwa kuti zvakati wakazvamba sei. Wakazvamba sei. Unofuka kuti sei zvichirambidzwa izvo. Enda kuSouth Africa unoona kubvumburudzwa kunoitwa Ramaphosa nana Malema. Yes. Achidzuri pavhashamura wakaba mari yakati. Uyota, I'll look into that. Yakashaika mari iyo nai. Handa kuzviziva uina Malema. Malema kuti mapepa acho ari papa. Uri mbavha iwewe. Speaker kuti order. Asi mukuru anenge ari machine sei. Achibvunzwa. Kunzvenga kubvunzwa nevapfanhava. Ugwara futiwo. Yes. Ikawadisi. Gwara rega rega rinofamba nebhemba muhomwe. Yes. Now, regai ndikuudzei vadikani. Pauro ati paRomans chapter 14. Ati zviraramire tinoraramira Jesu.
Uye kana tichifa tizvifire tinofira Jesu. Chokwadi. Zvino kana tikararama kana tikafa tinoramba tiri vani? Jesu. Tinoramba tiri vaJesu. Yes. Aisiri vhangeri ndinoda kuti ndingoitsika-tsika shoma. Verse iyoyi ndobva ndanovhurisa John 10. Ndopa nevhangeri yangu iri pa John chapter 10 inonzi the good shepherd. But tisatadaro ndoti mutangidze Romans 14 verse 7 to 9. Madaro ndobva ndazoverenga wini John chapter 11. Pane mazwa akakosha ekuti kana wakachenjera usarase verse for the rest of your life. John chapter 11 Jesu akataura mazwa kuti dai Martha akanga avhurwa kunzwisisa angadai akati kuna Jesu ibombirai kutaura zvimwe zvese kati mboona nai paside nokunyatsoti kudi. But ndoda kuti vatange vaverenga Romans 14 ndozoverenga mazwi aJesu kuna Martha. Yes. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviraramira iye oga. Yes. Hakuna unozvifira iye oga. Yes. Nokuti kana tichirarama tinoraramira Ishe. Kana tichirarama tinoraramira Jesu. Kana tichifa tinofira Ishe. If we are to die, we are dying unto Jesus. Zvino kana tichirarama. Now whether we live or we die, kana tichifa, we are the Lord's. Tiri vaShe. For unto this end Christ both died. Nokuti Kristu akafira izvozvo. And rose and revived. Akararamazve kuti ave Ishe wavose. That he might be the Lord both of the dead and the living. Wakafa navapenyu. Saka Jesu paakafa aiti ndiri Ishe wevakafa ndobva amuka akati kumuka iko kunoparidza kuti ndiri Ishe wevapenyu. Saka iwono kana kuti saka wega ndikafa ndikararama ndiri waShe. Apa zvataurwa nevhesi hazvina problem. Kana ndikafa izvezvi ndafira Jesu kana ndikararama izvezvi hazvisiri hazvimhanywe zvichidaro. Yes. Mavhesi anoda kudzikama ombomira zvekuti I receive zvese zvazvo. Omboisa wrist band pasi ombodzidza. Paura achinyora tsamba kuvaRoma akanyorerani verengai kubva paverse 1 kusvika pa 8 ya Romans chapter 1. Toda kutizivo kuti vainzi imi mukafa mafira Jesu imi mukararama. Marara mira Jesu havasi vanhu vese vaigara Roma vaitaurwa mazwi iwayo. Yes. Iye nhasi unoyu havasi vanhu vese vakamira panapa vanogona kuapply verse iyoyi. Yes. Kuti whether we die or we live, we are the Lord's. Aiwa kurumidza kuti ndogona kuishandisawo. Saka izvi ndikafanira fira Jesu kuti tsamba yakanyorwa ichinzi Pauro muranda waKristu Jesu. Pauro muranda waKristu Jesu akadanwa wakadanwa kuti ave maapostori akatsaurirwa vhangeri yaMwari akatsaurwa ivhangeri yaMwari yakapikira kare mumagwaro matsvene mumaprofita yakapikira kare navaprofita vake mumagwaro matsvene zvemwanakomana wake zvomwanakomana wake akabva kurudzirwa Judha panyama akabva kurudzirwa Dhavhidhi panyama asi wakapupurirwa nomweya utsvene kuti mwanakomana waMwari wakapupurirwa nesimba Romweya uchene kuti ndiye mwanakomana waMwari. Pakumutswa kwake kubva kuvakafa. Nokumuka kwake kuvakafa. Atirayo. Ndiye Jesu Kristu. Ndi Jesu Kristu Ishe wedu. Ipakari kuti Ishe wedu apa. Roro tadzwa kubvumidzwa futi kuti kuti Ishe wedu. Yes. Inotoita mhosva kuti Ishe wedu kunani. Jesu akatanga kuti Ishe wako rini iwewe. Jesu Kristu Ishe wedu. Yes. Yes. Wataka gamshira na enyasha no uapostora. Nyasha kadze uapostora wandina ndakazviwana na Jesu yeyu. Kuti pakati pava hedeni vose. Kuti pakati pava hedeni vose. Pave nokuteerera kwokutenda. Pagova ne obedience of the faith. Nokuda kwezita rake. Nekuda kwezita raJesu. Nemiwo muri pakati pavo. Nemiwo muri pakati pavo. Makadanwa kuti muve vaJesu Kristu. Makadanwa kuti muve vaJesu Kristu. Kuna vose vari muRoma. Right. Tazoenda ku 14 kwanzi isu tikafa tikararama. Tinenge tafira Jesu kana kuraramira Jesu. Saka whether tafa kana kuti tararama tiri vaJesu. Tobva tada kubvunza kuti vainzi isu ndava nani. Yes. Ngatichinzwa 7 itangidzei. Kuna vose vari muRoma. Tiri kunyorira vose vari muRoma. Vadikanwa vaMwari. Vadikanwa vaMwari. Vakadanwa kuti vave vatsvene. Vakadanwa kuti vave vatsvene. Nyasha ngadzive nemi norugare. Saka ukati ndiri muRoma unobva dzibhomira.
wakazodanwa ere kutuve mutsvene. Yes. So the letter was not read by all the Roman citizens. The letter was read by the Roman saints. The believers which were in Rome were the ones who were recipients to this episode. Yes. That Apostle Paul authored with his own hands. Samba yakapinda muHarare asiyakarambidzwa vagari vese muHarare kuiverenga ikanzi kana waitwa musanangurwa akadanwa kuti ave mutsveni. Right, chiverenga tsamba. Saka patazosvika kuchapter 14 kwanzi kana tikararapa kana tikafa tiva Jesu aisiye vanhu vese. Chinongwa apply chete kune vakasanangurwa. Iwo kafa iwe uri mupombwe wako iwo. Hausi kufira Jesu. Yes. Kabaiwa nebanga nemukadzi wemunhu wo kudanana naye. Aula kufira Jesu. Yes. Wafira chiuno chako. Yes. Chisina discipline. Saka ana sachida kutofanya ngwana chaida kufira Jesu. Aiwa. Zvinotaurwa nevari kumuraramira. Yes. Vari kumuraramira. 2 Corinthians chapter 5. Verse 13. Tangere pa 13 munhu wamwari. Tikonzwa kuti mpostora Paulo wakati kudi ipapo. Nokuti kana tichipenga. Ehe. Takadaro nokuda kwaMwari. If we are out of our minds, it is unto God. Kana tiri vanhu kwavo. If we are in our right senses. Takadaro nokuda kwenyu. It is also for your edification. Nokuti rudo rwaKristu runotimanikidza. The love of God thus constrains us. Ndatinoziva chinhu ichi. Now that we know this thing, kuti mumwe wakafira vose, that one died for all, zvino vose vakafa, therefore all died, zvino iye wakafira vose, therefore he that died for all, kuti avo vanorarama varege kuzozviraramira iye, that all those that live should not live unto themselves, asi uyo wakafa nokumutswa nokuda kwavo, that they should live unto the one who died for them. Ukuita zvikutaura, yes, hanzi vese vavakafa, but kuna akazoya ndobvafa kuti vamwe vararame. But uyu zvaakafira vose uyu akafira vose kuti ivo vese vakafirwa vaya vaya vachirega kuzviraramira ivo vararamire iye wacho akavafira. Amen. Ukona exchange yacho. Yes. Jesu akatifira kuti isu timuraramire. Kumuraramira manje akumbonza irisivo yepa aumboita mari ukatanga kuraramira Jesu. Yes. Kuraramira Jesu kuita put aside your personal desires. Wotanga kuti zviri kudiwa na Jesu ndozvandaa kuda kuita. Kuita put aside your own plan. Kuti plan ya Jesu ndozvandaa kuda kuita. Kuisa put aside your own program. Kuti woti pa program ya Jesu ndozvandaa kuda kuita. Kuita put aside your own character. Woti character ya Jesu ndozvandaa kuda kuva nayo. Izvozvo manje izvozvo. It's more said than done. Amen. Kana wagona kumuraramira manje ndopa unogona kuzoti ndikafa tenda muvira autange nekumvira unotanga nekumuraramira. Yes. Kudzare pasaidi pako zvakaita pano apa iwe ukati kuraramira Jesu here izvi zviko uri kubva kunyaya dza Jesu here izvi uri kuoya weka ukuplaya ma roots. Zvino zviriniwore kuti mangwana ufume wakunzi man of God. Ende kudzungara kwakaita vanhu vari panyika panapa hazvina mhosva kuti uri empty zvakadi. Hauishaya vanoti man of God kwauri. Zvoti ukamezha authenticity yako nenhamba yemafollowers, they will deceive you. It happened numerous times in the Bible. Yes. My days are happy. I have 400 followers dziva profita vaiti Mwari ati enda kuhondo unonohwina kukasara kuina one man of God ainzi Mikaya achiti hakuna zvinhu zvakadai. Yes. Ndokubva Mikaya aishaya ma followers but ndiye akanga aine message ya Mwari. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika. Usameje kuteverwa nevanhu ukafunga kuti zvinoreva kuti uri correct. It's more than that.
Wasucha yepana paite virwanevanu. Sikamtanda ijezhan torine ma congregants and the register church yake ijezh. Yes. Ando toro tumwetu wa kupera onareba wasati wa yase kuchechi. Daga pasin zangu wa kuta mariko koko wakanga no dokanda zimwe zikawa vinge iko. Na wa driver prado kwa sekuru kuchechi. Saka gaurani unotori ni wano kutewele jeshi. Hallelujah. Amen. John chapter 11. Martha wakanga amanya. Kuno sangana na she Jesu. Nekuda kwenye na uyeru furu wa Lazaro. Doku vano shika kuna Jesu. Doku vawira patoka zake. Wakati isheda ima eva pano. Lazaro haifa. Ishe. Da ima eva pano. Lazaro haifa. Ishe. Da ima eva pano. Lazaro haifa. Jesu ashitaura ni wadzidzi wake kumashure kwe vesi yo 21. Anenga achiti kuneva na Peter. Lazaro uyo kunzaro wara uyo. Afa. Tinofara kuti ndakandisiko. Kuti simbara mwariri gone kwa uye kuti imi mgotenda. Kuti mwaraka ndituma. Jesu ashitaura ni wanotenda. Aita anofara. Nerufuru wa Lazaro. Marita asika tende akawe ni accusation. Laima iwa panu Lazaro haifa. Ona kusia na kwa kaita vanu. Pamsoro pe situation imwe chete. Ni opinion zavu pamsoro pamangaru. According to Martha, Jesus absence is the cause of Lazarus death. Yes. Jesus negligence. According to Jesus and Peter and other apostles, the death of Lazarus is a grand opportunity for the power of God to manifest. Amen. So, those takaita tineva nubanema opinion zakasiana, marigene kuti iwo une ukama irena, unogona kumpa mosha, seja haka itukwa na marita. But Jesus anota orapa, verse 23 kuna Martha, anot, thy brother shall rise again. Martha anot, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day. Jesus anot, kuna Martha pa verse 25. I am the resurrection and the life. Inindini kumuka. Dini upeni. Martha kati et kuleva kuti pane death rino zonzi ndere resurrection. Tukana Jesus akuna death rakadaro inindini death rake. Yes. Zvoti vari kuti pane zuva rerumuko havatoziva kuti hakuna zuva rakadaro. Yes. Inini Jesu kutouya kwandaita ndiro death racho rekumuka kwa Lazaro. Zvikanzi, he that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Anotenda mandiri kunyange akafa achararama. Ndo mandiri kuti dai Martha ifunga achinonoka semunhu akanga asingatende aingoti ndazvinzwa asina kuzvinzwisisa. Angadai akaita mibvunzo seyandinayo inini kuti ishe muri kuti imi ndimi mukumuka nekurarama. Anenge akafa akatenda achararama. Kana munhu akafa anenge aine here imwe pati yeupenyu hwake isina kufa yekuti anowana mukano wekutenda iye akafa. Zvekuti kutenda ikoko kwaainako akafa kunozoita kuti amuke. Kwaiye kana munhu aine kutenda kunomumutsa chinozosaka afe chii ainako kutenda kwacho. Bozi muri kusvika muchitora kumutsa munhu kana achitenda kunoti anenge akafa bhati kutenda ainako kudhara. Izvo. Saka ambofa sei anako kutenda kwacho. Mibvunzo yaunobvunza. Yeah. But varikunzi vanenge vakafa kana vakatenda vachamuka havasi vari mumakuva edatinawa. Yes. Vanhu vari mumakuva anonzi miviri yenyama. Yes. Saka unenge wakafa asi uine mhuri uchitosheva ndebvu ukagona kutenda wakafa kudaro unozomuka kana kumuka asvika. Haumuke wega ndati ndini kumuka ndiri kurarama. Amen. Saka Martha paka zoitiru itiru wanyasha. Zandinoona kuti ndedzedu nyasha idzodzo. Pa verse 26. And whosoever liveth
and believeth in me shall never die. Anenga ari mupenyu achitenda iyeye haachafa nekusinga peri. Kureva kuti kana tichitenda izvezvi hatichafa nekusinga peri. Pati chainza achichafa haisi nyama. Nekuti kuna Jesu nyama yagara ina upenyu. Yes. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika. Remember musi wakaumbwa nyama mu Genesis 2 verse 7 yakaiswa apa ikatadza kumuka. Yes. Yakakwana ine ndebvu dzauinadzo idzi yakatiramba ndakuda mangwanani hakuna answer kusvikira zvanzi wakafembera mweya weupenyu. Saka chainzi mweya upenyu ndicho chiri mukati chinonzi kana chikatenda ichocho hachichafa nekusinga peri. Hallelujah. Amen. Nyama ichavata zvayo ichaora yagara yakatarirwa kuora. Saka ndabereka mavhesi aya ndine chinangwa chekuti saka adzike hako pamusoro penhau dzingaitike pakati pevakatenda vangasangane zvavo nematambudziko panyika ino. Vanonzi vanofanira kuti vashungurudzwe vachitambudzikira vhangeri. Vamwe vacho vanotofa. Rekaitwereke mavhesi maviri tione kuti pane vakambofa here vachifira Jesu. Nekuti Jesu ati ukararama wararamira ini ukafa wafira inini. Hazvingatangire pano pagomba katitsvagei Bhaibheri. 754 dzamabasa pane mumwe akafa ipapo. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakanzwa mashoko aStephen vakafa neshungu kwazvo ndokubva vagumbuka zvikuru nemharidzo yaStephen vakamugeda gedera menu vakageda geda menu vakati vachigedera mameno vhangeri yaStephen asi iye azere nomweya mutsvene. Stephen aiparidza vhangeri aigumbura vanhu akazara namweya mutsvene akatarisikani mirai. Izu taifunga kuti munhu akaparidza achigumbura vanhu hana mweya mutsvene. Yes. Ah. Stephen achiparidza vanhu vakabaiwa neshungu vakageda geda meno. Ibe muri kuseka anga hafutani vasvika palevho iyo. Ipapo rokoti waiseka kuti uri kuseka iyo. Ototi sorry. Tine chirwere chesetswa. Kuti batanidzira naStevie. Tiri kutorwa mapiritsi izvizvi. Hallelujah. Tangidzai verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafa neshungu kwazvo vakamugeda gedera meno vachigedera Stephen asi iye azere nomweya mutsvene vakagumbuka kudaro mweya wakazara akatarisisa kudenga. Uyo ari kunyora asi Stephen ungangoti akanyora aitora zvemusoro wake akanga audzwa ndari kuti ari mweya mutsvene. Ndimweya mutsvene ainyora futi vhesi iyoyo ari munaruka. Yes. Ndokubva atarisa kudenga Stephen akazara nemweya akaita sei. Akaona kubwinya kwamwari. Akaona the glory of God. Jesu amire kuruoko rworudyi rwamwari. Ndokuona Jesu akamira kurudyi kwamwari akati. Ndobva aparidza futi vanhu vakagumbuka kudaro. Tarirai. Zvikatsimbomirai kugeda meno onai zviri kuitika uku. Ndinoona denga rakazarurwa. Ndaona denga razarurwa. Nomwanakomana wamunhu amire kuruoko rworudyi rwamwari. Ndaona Jesu akamira kurudyi rwamwari. Zvino vakadanidzira nenzwi guru vakadzivira nzeve dzavo. Vakati enough. Vakamhanya kwaari. Chisamuna nguvai hapana chatiri kumboona kunze kwechamupupuri ichi. Jesu ari papi baba kunyepa kwake uku. Ndobva vamuzuvira kunze kweguta vakamhanya kwaari vose zvekuti ndakaita nguva
ndichita dzakutsanangura shungu dzakapinda mandiri ndichitarisa uno wevandu vanoti toda kunamata Mwari nehasha dzavo vakatarisa anoparidza akatumwa naMwari ne vice versa yacho kufara kunoita vanhu kana vachinzwa shoko remunhu asina kutumwa naMwari ndokubva ndafunga pain because Stephen akazotemwa nematombo tichazvinzwa manje manje but ukazvitsvaka zvakanaka haana kutakurwa achiendwa naye kunze kweguta akazuviwa zvekuti dai vakamuzvuvabedzi vakatomusiya aigona kutotadza kurarama nemavanga ekuzuviwa akazuviwa nevanhu nekuda kwevhangeri ndobva vaita sei vakamhanyira kwaari vose pamwe chete vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro mpostora Pauro anga aripo iye anga aine bhegi ranga rakachengeta macheti nemajaketi vanhu vasara nemachesta ari pachena nemavhesi vachidikitira kukanda matombo vachikandira mutikono wajesu vanhu vakadikitira kusvika vabvisa hembe pakatsvagwa storeroom yokuchengeta hembe vanhu vari pabasa rekuuraya munhu wamwari vakataka Stephen achidana achiti ishe Jesu gamuchirai mweya wangu vakamutaka namabwe kusvikira aona kuti handichararama ndokubva adeedzera akati ishe handambokutaura kuti mudhara ari kuseri futi kuyaku ari kuno kurehomu yenyika inoora kumberi futi kurehomu yekumberi ariko amen amen saka Stephen akuenda kune imwe rehomu akadeedzera akati akuuya ikoko ndigamuchireiwe ikoko uri kungoona kuti ndakuraramirai iye zvinezvi ndaakukufira ivo ndakuya ariko kurehumu iri kumberi jesu ariko akamira kuti wese anenge amuraramira akavatarufu anomutora achimupfimbika achimutora achimuchengeta kusvikira zuva raari kuzouya manje panyika panapa ari mutongi wenyika yose akaisa vese vakamuraramira muhapwa dzake achiuya kuzoparadza vavengi vake saka panenge pachiurayiwa vanenge vachitenda vana Stephen vanosara vanoti tapinda vachena aende zitasara havasi kuziva zviri kuitika zviri kuitika ndozvakafana nezvakaitika kuSodhomu neGomora kuti munoona munhu achibuda muSodhomu so imi muchinakirwa muchizara mototi aruza uyu ari kusiya chikwama netibhoni loti achibuda achicheva so kuti nda kusvikira mukadzi waloti akacheuka akataona ndosiya here tsuku dzemusodhomu isha akati akucheuku iuku uda kuenda kupi wakazonaya moto kune vakanga vasara vakararama ndo vakanga vaenda amen saka pavanenge vachibuda unenge vachifunga kuti ndikusara kuitirwa nyasha izvozvo kuziva urongwa hwacho bvunza Jehu akazviita unozoverenga chapter 10 ya 2 Kings Jehu akapinda munyika yaIsraeri yakabhenga yatongwa naAhabhi naJezebheri ndobva asvika vanhu vari patemperi yaBhaari akanga awiwa naye naJezebheri kubva kuSidoni ndobva Ahabhi ati Jehu ati no Jezebheri afa zvake naAhabhi wafa but kwasara vatende vake ndoita sei kuti ndivawane vese ndobva akwira pamusoro pechuru so chikanzi vanhu vese vagere muno munyika yaIsraeri ndoda kukutaurirai zvinhu zvandafunga kuita munoziva mai Jezebheri kuti vainamata Bhaari nemwoyo wese ini ndafunga kunamata Bhaari kudarika mai Jezebheri vanhu vakati Jehu wakuda kunamata Bhaari zvikati hehe mangwana kune mutambo waBhaari kutemberi yaBhaari handisina kuona anonamata Mwari mutemberi imo ndiri kuda vese vanotenda Bhaari chete imi vakuru vechechi meka shuwa kuti hamuna mutendi munyowani muno muchechi muno ndobva atora vakomana vake vanga gavhena akati imaa magavhena zimutemberi muno svikanzi meka shuwa kuti kana vangokwana vese ibvai mavhara vanhu vakatauya kuchechita tida kunamata isu vaitopinda vati kuna Jehu isusu hatina kutanga kunamata Bhaari nhasi tisu takanga tiripo pakatanga kunamatwa Bhaari panapa Bhaari chechi yake yakatangwa isu tiripo tisu mafounding members ebhaalism
Jehovah, dimi wacho wakuru wa tiri kuchaga. Nasi chanama tabari kushikana kilwa. Pinda imkati. Wanuwezi wachipinda shukati na Jehovah. Right. Tunatumura ya wanuwezi warimtembele baru. Anungwa siya muna achimuda. Achatsiva munu hile na upenyu wake. Yeah. Wana wachipinda waka pinda wachitapinda wache. Izo kwa ito yeku va. Amen. Amen. Ah. Saka uzafunga kuti muna akafira Jesu aluza. Yes. Stephen akatiishe Jesu. Gamushirai mweya wangu. Kureva kutaka nga achimuona. Aine chokwa ni futu. Kuti Jesu zvandiri kutaura ndichitema kudai. Anozvinzwa. Yes. Amen. Ndokuva zvafamba sei. Akapfugama akadanidzira nenzi guru achiti. Ishe musava pamhosva yechivichi. Kwaigova kutaura zvake havamboishaiwa mhosva yechivichi. Vanotori naye. Yes. Achifunga kuti ndiri kunyepa. Ozoverenga 2 Thessalonians. Yes. Unzwa tinoti kudii pamusoro penyaya. Pa chapter 1. But katishiei. Tinoda kuona kuti saka Stephen akaparidza Jesu akazara nemweya muchene. But akazara nemweya muchene kudaro vanhu vakagumbuka. Akashaiwa kana wana akati imbomirai kani kura ya Stephen ndapota mambonzwa here kuti kune one akati Stephen ari right hakuna kana one akati Stephen ari right patanga asi right ne Stephen ndosaka tiri kuverenga nezvake nasi. Yes. Chapter 12 mabasa verse 1 Stephen akafira vhangeri ngatinzwe imumwe zvinone nguva inenge iyeyo Mambo Herode akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Yes. Akauraya James mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha nokupfuura akabata Petro. Aya mazuva ezvingwa zvisina kuviriswa. Chigumirai ipapo. Ndofunga tese tinozviziva. Kuti Peter akabatwa achida kutonzi forepedzisa ipapo ipedzisa ipapo tinoti vanhu vazive kuti Peter akabatwa chinzi vaJudha zvavari kufara kuti James afa tikauraya Peter vachatofara more. Yes. But chakazoitika manje ndechekuti Herod akati handigone kuuraya Peter nhasi schedule yangu iri tight. Yes. Chii chakatadzisa Herod kuuraya Peter zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha nokupfuurira akabata Petro akabata Peter Herod aiwa mazuva ezvingwa zvisina mbiriso anga ari mazuva emutambo ezvingwa zvisina mbiriso kwaIsraeri zvino wakati amubata ndokubva abata Peter Herod akamusunga mutorongo ndokubva avharirwa mujeri akamisa kumapoka mana ndokubva aisa kuma group 4 emasoja rimweneri mweri navarwi vana 4 quaternions of soldiers kuti vamurinde chikati chengeta mpfanawo achiti amise pamberi pavanhu kana Easter yapfuura chikati na Herod ndiri pa Easter Easter amuri kuti ndeye rufu rwa Jesu here aisi ya Jesu ndeye Herod. Yes. Herod dai akanga achiita Easter yekumuka kwa Jesu nekufa kwake haibata Peter kari kuparidza Jesu akafa wacho. Yes. Easter anga yagara iriko Jesu asati auya. Amen. Yakakonvetwa nemaroma mazuva aconstantine haina cha Jesu Easter. Yes. Inotonzi Easter ndo zita rayo chaiyo. Yes. Tinozviziva kuti Peter akazonyengetererwa akazoburitswa nengirozi paya akanga akagara mujeri pakati peusiku. But Peter akanga atodzi na Herod kana Easter yangu yapera ndichazobata Peter tomuteta. Yes. Kureva kuti dzimwe nguva even uchizofira zvako vhangeri pamberi apo because Peter akazofa futi even apo kunyuka muroko rwaHerod akazourayiwa akaroerwa pamuchinjikwa. Asi Jesu akanga achiti Peter nguva yekuti ufire vhangeri asati yakwana imborarama apa wozofa zvako pamberi apo. Yes. Kuroti unogona mbopukunyutswa futi uchinzi uchazofa zvako pamberi apa asi nhasi unombopukunyukawo. Yes. Ndoda kuti zvinangwa zvevhangeri zvinenge zvisati zvapera kuzadziswa. Amen. Amen. Mubvunzo wangu kwauri wewe ndewe kuti zviri kuparidzwa naguti zvingamubatise here na Herod. Amubvunzo uri honest uyu. Yes. Tangogumbuka zvako. Asi mubvunzo uri honest. Yes.
was Peter akabatwa nekuda kwevhangeri. John James akatogurwa musoro. James akagurwa musoro na Herod achigurirwa vhangeri. Zvikanzi vaJudha vanzwa kuti James afa, anzi vakaita sei zvavo? Vakafara. Wakati ngavapera vapfanda vari kunyanya taurisa. Vanoparidza zvinopesa nevamwe vanhu vese vachitivo ndova rai. Plus vanotuka vakuru futi vapfanda vavo. Kubvunzo ndo kuti vaona kuti vakuru vakuru vani. Wozokora zvimbudzi zvifuraka. Pane chimwe chaito chereka chereka zvochito ndiri mukuru panapa. Asi unosvika kachiri bhutsu ndiri mukuru wane ndo unofuraka. Ndodya chipage chako pana. Uri mukuru kumbudzi ikoko. Yee. Zvo mukuru wako hazvishande pana. Kwandiri uri mbudzi chete. Yee. Nothing more, nothing less. 16:17 dzamabasa. Tuda kuona kuti iyo vhangeri zvainoparidzwa. Vanhu vakambofa here nekuda kwevhangeri? Vanhu vakatambudzwa here? Kwaiye Jesu wachanga aripi pavaitambudzwa? Iye akateera Pauro nesu. Tangire pa16. Zvino takati chipinda panzvimbo yekunyengetera. Ndokubva mapinda panzvimbo yekunyengetera. Kana mumwe musikana waiva nemweya wokuuka. Kana mumwe musikana anga aine dhimoni. Waiwanira vatenzi vake mari. Kuti dhimoni raitaura richitida diniwa vanhu hoya nemari isingaiti. Vanhu vaita mari nedhimoni iro. Raidzinda diniwa, ndotaura chokwadi. Yes. Dhimoni iroro raidzinda diniwa. Yes. Vanhu vakauya vanhu vakaita mari nedhimoni iro. Yes. Yes. Iye akateera Pauro nesu. Musikana uyu aiti Pauro kana achipfuura, dhimoni iri raimbata kutanga kudeedzera. Akadanidzira achiti, these men are servants of the Most High God. Ava varanda vamwari wokumusorosoro. They preach unto you the way of salvation. Vanoparidzira nzira yekuponeswa nayo. Akataita izvozvo mazuva manenge matatu. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Ndobva Pauro anzwa nehasha. Pauro akafa neshungu. Ndobva atendeukira kumweya. Atendeuka akati kumweya. Ndinokurayira nezita raJesu. Ndinokurayira muzita raJesu Kristu. Buda kumusikana uyu nhasi. Bude kwaari. Ndobva mweya iwoyo waenda musi iwoyo. Ndabuda nenguva iyeye. Ivhangeri kariri kuparidzwa iri. Yes. Chii chakazoitika? Vatenzi vake vakati vachiona kutariro yekupfumiswa kwavo yaenda. Aha. Vakabata Pauro naSiras. Vakavakakatira kudari pamberi pavabati. Vakaona kuti tariro yekuita mari yaenda. Yes. Zvino zvazviri kunzi cheguma achibviswe, vanobvisa cheguma muri kubirwa. Tichaita mari nei? Kozi chegumi chava chisinganetse. Kwaingoti Malachi 3:10. Muri pavha. Uyai nechegumi kuimba yaMwari. Vanhu voti zvino tingarambe nepai vhesi yacho iripo. Saka iye zvino vakagumbuka. Yes. Kuti pari kuparidzwa kunzi mukabvisa chegumi muri kukonesa nyasha dzaMwari. Muri kuti Jesu akafira pasina. Vanhu voti oh. Vakuti kuna pasta ndichauya nechegumi. Indava kuti ha ndipei vhesi yachakabviswa muNew Testament. Pasta kuti excuse me wati kudii? Voti ndipei vhesi yakambotorwa chegumi nana Pauro nana Peter. Ndakawana chokwadi pagomba. Pane muchinda ari kuti muri pavha imiri. Ende ndaverengawo Bhaibheri ndazviona chokwadi. Saka kuchechi ndee ndichiuya cheguma handiudze. Pasta kuti ndakumutsvaga iyeye. Vakati vachiona kuti tariro yekuita mari hapasisina. Vakakakatira Pauro kudare vakaita sei? Vakaenda nawo kuvatongi. Pauro naSiras vakaendeswa kumajudges. Vakati vanhu ava vaJudha. Chikanzi Pauro naSiras maJudha. Vanopesanisa guta redu. Vambotaura here zvedhimoni ravo rakadzikwa here? Zvemari yavashayiwa vazvitaura here? Havataure zvakaitika. They bring false accusations. Yes. Zvikanzi vanoparidza zvinopesana ne the Roman law. Vachiparidza tsika dzatisina kutendekwa kugamuchira kana kuita. Isu vaRoma. Isu vaRoma. Ndobva vaisa Caesar mukati. Vakati treason. Ndiri kuparidzwa nevakomana. Yes. Vari kuparidza regime change. Vari kuparidza chii? Regime change.
Pastor Marange, kune imwe nyaya yakaitika. Ndoda kuti muiteerere, yakaitika nyaya. Inosekesa asi yakaitika. Mazuva erwiwarondo erusununguko muno munyika muno. Vanhu vatema vachirwisa mabhunu kuti budai munyika medu tira kuzvitonga. Mabhunu airwisawo vanhu vatema. Vakavatumidza zita rekuti terrorist. Ndoo kuti gandanga neshona. Yes. Zvoti vanhu vanozviita tiri magandanga izvi avaziye zvazvaireva nenguva iyoyo. Nguva iyoyo ukati tiri gandanga awaidoka uri mupenyu. Waihemwa obva watofa. Saka mabhunu aipota achipinya futi vakadzi vevanhu mumamisha. Vakaona mukadzi akanaka vaimupinya. Saka paiswa anonzi ma 6 o'clock curfews. Saka zvainzi kubva na 6 hapana munhu achabvumidzwa kuti sei famba. Saka imwe shasha zvayakaita yakanonoka kubva kubasa. Asi yakanga yasiya isina kusiya mari yechigayo kumukadzi wake. Apa aishanda kuheavy industry ndokuti kumukadzi wake todini. Tikazive mukadzi handi kune kubika sadza hapana hopfu chigayo chacho chiri padhuzi. Kutarisa watch 6 dzakwana. Tikanzi nemurume hato kunyenyeridza nyeridza kuti tikasanga nemasojeri handei. Ndobva vaenda kuchigayo ndokunogairwa. Ndobva vadzoka vari muroad kudzoka ndokusangana nemagandanga maviri wandokubvarati iwewe chipedzerana nevava vakasangana nemasoja echibhunu asi anga ari ma blacks ari kurwira the Smith regime vachirwa pamwe chete nema British zvikanzi nemumwe musoja muri kubva kupi 6 dzakwana kudhara makanzi kudii. Sorry chef, tanonoka kubva kubasa, ndandichitya kurara nenzara, tiri kungobva kuchigayo ava ndadzi mai vangu, tapota. Zvikanzi ndokupfuura izvezvi, ndobva anoketerwa bvuti. Sorry. Zvikanzi hauti netse uya kunoko. Ndobva anzi mira panapa murume wacho. Zvikanzi pandai chidhila nemurume uyu, ima mai, fanoisa hupfu pasi mukuru rehembe muwaridze izvezvi. Ndobva musoja adhirowa seko around murume uyu. Zvikanzi ukabuda museko mukabuda. Apa sina nokuuraya. Musoja mumwe atoenda kumberi uya sarareka. Ndobva musoja aisa futi pasi. Ndokupinya mukadzi weuyu uya akatarisa. Futi iri pasi. Uya ari museko. Achitya kuti ndikabuda museko. Ndikabuda. Saka apedza kupinywa mukadzi akapfeka nguo ndobva atakura vupfu hwavo vakuenda. It's a true story. Mukadzi ndokutanga kupopota kuti ndapinywa sei wakamira futi yanga iri pasi wadii watora futi. Pachinzvimbo chekuti shasha iti ndai kuishandisa sei kufuti handizivo tinoshanda sei. Zvikanzi iwe ndiwe wapinywa ina ndapopinywa iti raini. Zvikanzi bhati ndiri mukadzi wako ukandapinywa iwe ndiwe wapinywa bhozi. Kana ndapinywa ndiri wako iwe ndiwe wapinyirwa mukadzi. Zvikanzi kana wakatopuzawo zvako. Inini pongo uchitopinywa paipai. Ndinenda ndichitotamba isikaite. Zvoti musoja uyu hana chabhona. Zvikanzi wanga uchiitei. Zvakanda ndichiti ndikabhukude museko ndopinda. Ndikabhukude museko ndopinda. Now. It's a true story. Saka murume izwa zvandira kutaura. Murume aifila kuti ndiri gamba. Yes. Ndiri chi? Gamba. Ndiri gamba. Vese vari vaviri vaifanyira kugumbukira munhu 1. Asi mumwe aifara achiti inini zvangu ndine ndatobudewo nayo, ndashaina. Akatarisa mumwe achiita sei? Achiabuzwa. Ndozva zvaita society yedu everywhere, not only in Zimbabwe. Ndozva yaita society yedu. Ndakasangana nekomenti yekuti dai ndakanga ndisina kuziva vhangeri, ingadai yakandigumbura zvikuru. Asi ndaziva vhangeri ndakanzwa tsitsi nekomenti iyoyo. Komenti yakanga yakaiswa paFacebook. Vanhu vachikomenta nekuda kweinformation yavakanga vawana kuti isusu takanga tapinda munjodzi.
uye pakanga paine loss of life. Takasanga ne comment yekunzi vakamgona chiwenga dai vakamuuraya. I hope kuti akadzoka kuzoparidza haataure anything pamusoro pema politicians, because ma politicians anongokuuraya and life goes on, havana basa nazvo. Munhu iyeye is a Zimbabwean. Zvichida over the past 37 or 38 years anotorine hama dzakafa nekuda kwe an unaccountable leadership. But zvakaita oppression and injustice ikagarisa inopinda mauri kusvikira wa kuti pese painokukuta unoona ngori better kupfuura uyu a victimized wanayo. Yes. Unofanana ne uyu anga ari museko. Yes. Anoti indiri gampa ndachibuda ndichita sezvangu ameno zvako iwo wabhinywa. I was not rimwe zuva unengori wewe. Yes. What is not right is not right regardless kuti zvaitirwani. Amen. Amen. Even zvaitirwa munhu wausingazive kana zvisiri right hazvizi right. Kana munhu ari mbavha imbavha uye umbavha hauna kunaka even asina kubira iwewe. Abira next door wako hauti vanosiya vasina kunyatsokera takavatitenga isimbi ezvi vanhu vari kupinda vachipa isu tokaisa mabaglabas. One day uchaona baglaba risipo vabafuti mako. Unoreva here kuti kushaya kwangu baglaba kwaauthorize uyu kutora chinhu chaasina kutenga. Unoreva here kudaro. All right. Regai ni bote ora nyaya indoparidza manje manje. Hari paparidza kwangu vakareva 1 hour 30 minutes ndapedza. Ndikuparidza zvasinja paridza futi. Kune vanhu vanoti chiwenga anoparidza politics. Pamwe uri mumwe wacho uri panapa iwewe. Ende unotaura zvakanyanya, unotaurisa futi. Ameno kuti zvakasikwa sei kuti vanhu vasina zvavanoziva zvakanyanya ndo vanotaura futi zvakanyanya. Yes. Kuti kuparidza kudi hauzvizive iwe. Vhangeri yacho ya Jesu hauizive futi. Uye kuti vakamboparidza Jesu tisatauya vakaparidza sei hauzvizive futi. But you have the guts yokomplena, yokukomenta, yokukritisaiza, yokuita ridiku mushumiri weshoko raMwari. Unozvizive here kuti even izvezvi ndikafunga kutanga musangano wepolitics haisi mhosva? Unozviziva? Yes. Izvezvi ndikati ndakumira kuparidza because hazvizoitawo kuti ndiparidze zvichida zvibatokerwe ichi. Yes. Haizvazviitewo izvi. Asi ndiri kuti ndikati naMwari chiregera kuparidza ita zvimwe. Ndobva ndafila kuti ndauya tanga musangano wematokerwe nyika. Ndobva ndati pati yangu inonzi New Zimbabwe Party. Ndazvimwe achafumba mukwana akanyora chiwenga akati. Ndauya tanga pati. Hola kuti ofowa vakaita. Unozviziva here kuti even ndikadaro haisi mhosva? Unozviziva? Yes. Unozviziva here kutaura kuti ndira kutonga nyika haisi mhosva? Yes. Unozviziva kuti kutaura kuti ndingari kutadza kutonga haisi mhosva futi? Yes. Is not a crime? Yes. If it was a crime ndikadai ndagarisa kujeri inini izvi. Yes. Vakandisunga kudhara. Yes. Chinosaka vasandisunge vanoziva kuti mutemo wacho ndouziva haisi mhosva. Yes. Kutaura tamunanga gavatadza kutonga nyika is not a crime. Yes. It's not a crime. Yes. Zvinango kumbura zvavo vanovimba navo. But it's not a crime. Yes. Saka kana ndikaparidza vakazonduraya hazvireve kuti nekuti zvandaparidza zvavagumbura vane right yekunduraya. Yes. The fairest thing to happen is if somebody offends the law, why not ask the law to handle that case? Yes. Is killing somebody doing something for the law? Is it lawful? We don't have ita idzamara muno. Indomzwa ita idzamara ndakasangana so many times. They paridza pana achiridza pito achikrosa achienda ku Unity Square. Panonzi pachikwa pamiku square. Achiti vamugabe vatadza kutonga ngavaende. Zvinova zvakazobvuma nemunhu wese kusanganisira iwewe. Naiva munanga gocho vakazobvuma futi kuti vamugabe vatadza kutonga. Yes.
kusangani sira wakatora itai zamara wanga wari mustreet muno vachiti chokwa diva mkabe ngava yende the differentiated kuti itai aka kurumidza kuzvitaura vamwe vasati vazvionawo kutononoka kuzviona iri element yeudofo yes but vakauraya the most bright person vaka abducta the brightest person yes kukasara madofo more than 2 years later vamukabe vakaipagava ende kwinge ndozvamakatorira iTaiwan it was not a crime for Zamara to say this man has failed us yes it doesn't mean meta kuti anga ari correct here kana kuti anga ari wrong zvikunza zvandora yes message inogona kunge iri wrong but isiri a criminal act yes ikanga yabuda mumunhu zvikunza zvandora amen haisi mhosva kuti all right pane zvandiri kufunga uye pano shama pane tsamba ndoda kuti iverengwe pano ikunotorwa manje manje kwairi kwazvo ndongo kuratidza tsamba iyo ndikufunga kuti yakanaka kuti muinzwe ichiverengwa kana mainzwa ichiverengwa zvichida tichai pasa around muchiona yakanakira kuti ine chidhindo chine date muchabva mazoona kuti yakanyorwa musiwana but ndikufunga kuti ndakambokuudza nezvetsamba iyo ndiri pano ndakazvitaura muswa around kuma 21-22 May 2019 ndichiti ndoda kunyora tsamba kuna president wedu vamunangagwa ndiri kuteverwa nemasiyo kwese kwandiri kuenda ndikasvika paairport ndine kwandiri kuenda vari kundiharasa mutsamba iyoyo ndakavati vamunangagwa chandoda kukonyera ndichoti kana ndauraya zviri nani kuti ndife muswe Monday pane kufa muswe Friday kubva muswe Monday ndichingofunga kuti saka ndinofari ndinofa sei that tortures me than dying actually dying yes kudzoda kuurayiwa kunokutocha kupfuura kutofa kwacho chai yes zvoti kana paine munhu ada kukura zviri nani kuti akuuraya muswe Monday pane kuti anokuti akukuuraya muswe Monday ozokuuraya Friday nyika ino haina peturu mapurisa chaiwo nezvona ndiri pa police station mapurisa aishaya diesel yekuita basa vanhu vanoshaya diesel kuti mapurisa ari kumaintaina order munyika aite basa vakona diesel rekuisa motokari 4 5 kuteera muparidzi weshoko ramwari izvozvo zvinoshamisa izvozvo yes kuti panogadzirwa mapriorities munyika zvinonzi zvakakosha ndizvo here zvakakosha kana tichitarisa zviri kuitika munyika CEO wechinoi hospital akati zesa ndipeiwo magetsi vanhu vari kufa mumatheater mishina inooperata vanhu yadzima magetsi aenda diesel inodiwa kumagenerator tinawo hatina tipewo magetsi asadzime pazvipatara people are dying because hakuna diesel rinorana magenerator asi kune diesel rekuteera chiwenga chiwenga ana futi hainayo ane microphone ne bible yes uone hugwara hune vanhu vari kuti tungamirira munyika muno yes now pedze sai mabasa 16 toone kuti Paulo zvakanga atorwa akangosiwa here achinzi man of god god bless you powerful by thunder by fire madzinga mweyo china naika aiwa mweyo china ngauende tinokurudzira basa ramurubiti tanga tangotadza kunzwisisa muri munhu wamwari ari muguta muno nyika yedu yakakumburirwa choi 5000 muwane chekufambisa tenga imota Paulo akadzinga mweyo china vandobva vaona kuti tariro yekuita mari hapasina chii chakaitika ipapo vanhu vazhinji vakavamukira vose vatongi vakabvarurira ngo dzavo ndokubva Paulo na Silas vabvarurwa hembe vakavarayira kuti varohwe neshamu ndokubva zvanzi rovai vanhu ava neshamu
Zino wakati mamaroa zikuru. Wakaroa sterek. Wakawaisa mtorongo. Dobu wafariru wa foot. Wakaraira marini vetorongo kuti awa chengete kwazo. Unaona chi? Kuti munanotumwa kunzi atevere inini kuti andiurai. Mapraise ari mashopu munomu. Iya ana yake shopu yakachipa. Yanonzi vanotsikira musangano uri kuuraya nyika. Zvenyu zvinhu hazvikwire. Vanotsikira hurumende inobira mari inofanira kushandira vanhu. Vanotsikira vatungamiriri vakaora. Mashopu enyu aya shuga ichiri kuita $2 nanasi. Unomona akabata bhandu rekovho yakakwakwashara rakadai. Asikwera achitsvaga munhu wamwari aida kumuuraya. Akafana nemurume uyo upi? Wemuseko uyo. Ino dzachitake murume wemuseko. Tiri kupinywa tese uvuke. Yes. Nekuti even iwe ngatiti nekuuraya kwauri kuita uri kupiwa mari. Asi une hanzvadzi yabuda chikoro izvezvi kumusha. Because mari yekuti abhadhare school fees haana. Iwewe yako yauri kupiwa haikwane kuti kuti munhu wese kumusha ari kutambudzika yako iyi. Isu tisi tinoshandira hurumende iri kuba saka mari yacho tinayo. Everyone is suffering. Yes. Chikudzira zvandinotaura? Yes. But munyika zvamakaita kana suffering ikagarisa. Kune vamwe vanodya vanoijaira. Kusvikira vava kuti isusu hatina basa nemuruwo nemafuta. Takajaira munjonjo. Unjonjo hauna kunaka. Unogona kujaira asi mafuta akanaka. Zvinotsa zvataura? Yes. Saka ndanga ndichida kuti muone muchinda uya akanyora paFacebook kuti vanhu ava they are killers, they don't care. Munhu iye ari kuzvitaura nekuti anofunga kuti iye ari safe. Yeah. As about one day it shall catch up with him. Vanhu six vakafa vayavaya havana kumbozviziva kuti zvinhu zvikashata kupinda mutaundi imhosva yekuti unogona kuifira. Yes. Because kune mukadzi uyo akapfurwa achibva kubasa kwake kushopu kwake. Haana dombo raakakanda, haana musangano waakasapota, haana slogan yaakaita. Akangofira kuti she was a Zimbabwean who was in town. Yes. Yes. She was gunned down. Izvozvozvo hazvidiwe namwari mwari akazvivenga. Mwari haadi kuti ropa rideurwe. Ende vafundisi venyu havana kutumwa namwari ndokusaka vasingazvitaure. Yes. Ndobva mwari ati chiwenga chienda unozvitaura. Kana wakuuraya unouya kuno kuiwewe. Yes. Enga unozvitaura. Amen. Kana vandura ndeita kupi? Ndeita ikoko. Haleluya. Amen. Saka usambozvinetsa zvako handishaiwe hope nekutya kufa. Ndotoshaiwa hope nezvimwe. Vanogona kukwanisa kundiuraya. Asi chimwe chandiri kuzvitaurira panapa ndekuti kana zvazoitika uzorangarira iwewe. Yes. Kuti chokwadi chakaparidzwa murume uyo asati aenda. Rimwe gore mwari azoshandura zvinhu nenguva yake. Muchatenda vhangeri yandiri kuparidza panapa. Imi vagari vemuZimbabwe. Yes. Muchaitenda. Zvese zvamuri kufungidzira kuti ndizvo zvichachinja nyika ine. Hazvisirizvo. Yes. Mwari akatendera kuti vhangeri riuye. Zvinhu zvakaoma kudai. Nekuziva hunhu hwenyu kuti mukakuta imimi. Imimi vaipanapa imimi. Mwari anonyatsokuzivai. Amen. Amen. Kuti zvinhu zvikafamba mushe. Munozvikudza zvisingaite. Chokwadi. This gospel is the only answer to this country's problem. That's why I am seeking to meet with our president. I hope I will find that moment. I believe kuti mwari achandipa mukana wokuvaona. Nekuti ndine message yakabva kuna mwari kwavari.
Mwaruku denga watino paridza ano taura neni. Mukfunge jenyu. Mwarano taura neni. Dakamira panapa mwarano taura neni. Saka uchona kana andi uza, andi uza. Andi sheuke fesi ye munu. Yes. Vanhu vamuno dedera ina ndiva dedere kana bichana. Chokwadi. Ndakamboona mukana ukoona mukuru wevakuru vese. Chamunotya ini musi wamuchazomuona mukuru. Muchaona kuti maitya zvififa. Yes. Hamusati maona gomo. Mucharoona gomo musi wachauya. Amen. Amen. Kusvikira maona mushumira nokuudza zvinodiwa namwana. Chokwadi. Nezvisingadiwe namwana. Dopa mnoti nyika yedu ya rangarirwa. Zoti economically wa nauti mwarati rasa. Pati suti nwa zio economy ye mge. Yes. Amen. Tino ziwa kuti mwaraka raka na Zimbabwe. Musu waka unza fangeli ino. Nyika ino ya karangarirwa. Yes. Ah. Munozviziva here kuti chihura asati adzingwa basa akanga aronga kuinza mapurisa kuzodzirwa pana. Yes. Nekuda kwekuti ndakanda kuti chihuri ngazi yekuparidza chihuri mbavha ndakataura ndakabira pana. Ndikati ari kubira vanhu zvinhu zvavo achishandisa position nekuti ndiri commissioner general. Yes. Ende umbavha wacho umwe wacho ndaitoziva nemadetails awo. Ndakanda sangana nevamwe vakabira zvikatozobuda mbepa izvani doketiri mukoti. Yes. But not to some motikari za wakatora ne zimba za wakatora. Imagine na kutukasia munu watu ndiye gadu wako. Woshika atora TV atengesa. Mkuruwe wanu wanufanya kuchenge talanu. Dia akaba. Police General Commissioner was a thief. But nakata ura nishiti inini. Mwaraka ndita anachano ziva pamsorope vangeri. Kota ipota achita makruseda, achimani kize mapurisa kui atenda. Achenda kugoma, achinura raiko, achenda kwa Amerika kunona nana Joseph Prince. Dozi ya ziru. Dozi ya achimboenda kwa Chris. Right. Indi kati Grace chuhura azizive. Kana achina kutende uka chuhuri. Aifanjila kutanga asia chipurisa chai. Yes. Yes. But Aisha did a system ya ka pesana na mngana. Yes. Saka haka shinzu kwa ndofa vironga. Pane mwumchinda anu zishava anu parita. Pane mwumchinda anu ziva. Ndofa haku tota anu. Chienga hapeze shodo rini rari panaka. Tika saka anu mwumprisa akati mwuna mngana. Lehe mambu mbira kuparita pa kumba. Ndofa haku PGHQ. Kule shirikuro mkwa ikoko. Ada kukutora icho. Akurove isterek. Ndikati anenge achiwedzera mavanga andinawo evangeli. Yes. Kuti akatifira watiri kupidzwa denga naye ane mavanga wedu. Yes. Haugone kuti takafanana naye. Yes. Kana usinawo mavanga. Amen. Evangeli racho rakaparidzwa. Yes. Sezvineiwo svondo iroro raida kutora inini ndora akazojamba boda. Achipinda Malawi. Saka zvamuremera musiwo. Zvekuti dai asina kutiza pamwe dai akatosiya ndidhawo ini. Dai kuno dhidwa ndobhotore wakazvako. After 2 weeks ndodzoka. Ndoti ndakadhidwa. Asi vhangeri rinopfuurira mberi. Kureva kuti mwari ndiye akamutadzisa kuita zvaakanga achironga. Yes. Aishandisa a political office kuti ndiri mukuru andidziuru. Manje mwari ana mukuru ba. Yes. Azviti. Haana chaiparidza. Dai anga ari muparidzi dai akarega here. Kusiya chipurisa kunotadzisa munhu kuparidza. Yes. Akadai achitoparidza kumalawi kwaariko. Yes. Patada todzingwa futi ikoko ari kudzara kuvhirikidza vaniko. Zvekuti dai chihura akandidedza inini. Akati iwe uri kuparidza kuti ndiri kurasika papi. Chindibatsira tendeuke. Angadai akatobva with dignity. Yes. Ndo zvakaita pride inokusimudza kuitisa mudenga. Ichiziva kuti ucharovera pasi. One day. Amen. Yes. Dai vakuru vedu vakasabatwa nayo.
zvakanyanya vakabatwa naizvizvi asi dai vakasunungurwa nemweya iwoyo michana vambonzwa kuti mwari chai anoti kudii amen nekuti leadership yatinayo iri kupota ichinzvenga munhu wamwari ichienda kumashiraini kwavanosvika opuwa mike obikirwa ti okampena vari papupit amen poterizan in Jesus name obuda voenda isu toti hakuna church inotendera munhu asina kubva kuna mwari asina kutendeuka kumira papupiti panapa achiadhiresa sangano tsvene ramwari hazvina mhosva kuti ndiani kunyika hazviite the starting point is to hear what God says what God wants you to do kwete kuti politician anoenda kuna pastor oudza pastor kuti ndinoda kuti uudze mwari aite zvakati it is now God being told what to do by the politician that doesn't work my brethren what works is for the politician to do what God says amen tinamatine who are you tini general sibanda iwe mwari wakamuziva rini iwe ungaudze vanhu kuti ngatinamatire nyika iwewe ndero paresera uinare haunorai chekuudza vanhu ngatinamatire mwari haukuzive yes tanga wanzwa vanonzwa mwari kuti vari kuti kudii what changes us is not what we tell God what changes us is what God tells us amen zvino zvinotaurwa namwari hamuzviwani paeconet kana paherald kana pahmetro kana pastar fm zvinotaurwa namwari munozviwana kana masangana neakatumwa namwari romans chapter 10 verse 13 musati masangana akatumwa munogona kubata gomo mukadhiniwa kusvika madhininuka hapana chochinja yes prayer doesn't change God chokwadi what changes you is obedience to what God is saying kana Zimbabwe ukasanzwa zviri kutaurwa namwari uchafa wakaita zvokaita zvino ani kana ani anodana kuzita rake uchaponeswa nokuti ani nani unodana kuzita rashe uchaponeswa zvino vangagodana sei kuna iye wavasina kutenda vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari vachatenda sei kana vasina kunzwa vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa vachanzwa sei kana kusina muparidzi vachanzwa seiko kana kusina muparidzi sezvo zvakarehwa zvichinzi vachaparidza seiko kana vasingatumwi uri kuona kuparidza kwacho havana kunzi vachaparidza sei kana vasina diploma aiwa hapasi kudiwa theology yes parudiwa commission parudiwa mandate hallelujah saka kuti zvaadiri kutaura zvaambofaka kutaura kari kutoronyora wiwi izvezvi kuti mari iri kwakati andakabagoreriana ichaendawo imwe kari kutoburitsa kachiburitsa inozotorwa inozodyiwa nemabhondi rigaitiendise kunew zealand kari kutonyora wiwi izvezvi akana kana chamwari chakanoziva kamudara kaika yes ungangokatenda zvako iwewe koi mhosva yako here wakaroiwa kai yes haleluya first Thessalonians chapter 2 verse 9 inzwai kutaura kwamwari inzwai kutaura kwamwari nokuti hama dzangu munorangarira kutambudzika nokurwa kwedu munorangarira kutambudzika kwangu imi panapa munokurangarira yes taibata usiku namasikati taiparidza usiku nemasikati kuti tirege kuremedza mumwe wei yes tikakuparidzira ivhangeri yamwari takakuparidzira ivhangeri yamwari imi muri zvapupu zvamwariwo imi muri zvapupu zvamwariwo taifamba nohutsvene nokururama taifamba nehutsvene nekururama tisina chatingapomerwa kwamuri yes imi panotenda yes sezvamunoziva kuti takaita nemi mumwe nomumwe wenyu sababa vanoita navana vavo yes tichikurayirai tichikusimbisai uverenga first Thessalonians handiti yes first Thessalonians chapter 1 chapter 2 muriverenga verse 1 ndapa verse 11 verse 12 tichikurayirai tichikusimbisai tichikupupurirai kuti mufambe zvakafanira mwari
Famba zvakafanyira mwari. Iye unokudanira ikushe wake. Akakudana iku kingdom yake. Nokubwinya kwake. Ku glory yake. Saka isuo tinoramba tichionga mwari. Isu tinoramba tichitenda mwari. Kuti panguwa yamakagamuchira shoko. Kuti panguwa yamakatenda pane vamwe vakatenda pano. Iro shoko ramwari. Iro shoko ramwari. Ramakanzwa kwatiri. Ratakaparidza indiri pano ndora ndakaparidza. Hamuna kuri gamuchira seshoko ravanhu. Hamuna kufunga kuti kufunga kwavanhu. Asi seshoko ramwari. Makati shoko ndera mwari. Riri iro zviro kwazvo. Iro shoko ramwari zviro kwazvo. Rinobata mukati menyu. Rinobata mukati menyu. Imi munotenda mazvino dzinobata mukati mevanhu vese imi munotenda yes tikaona vanhu vanotenda muHarare tikazowana vanhu vanotenda muCity Council yeHarare tozoita ma MPs anotenda yes tozoita councillor anotenda senator minister co-president is too ambitious considering the circumstances yes Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Nokuti imi hama dzangu makava vateveri vekereke dzaMwari dziri muJudhea muna Kristu Jesu. Ndobva matenda evhangeri akafanana neakatendwa nekereke dzaMwari dziri muJudhea muna Jesu Kristu. Nokuti nemiwo makatambudzwa saizvozvo nokwenyu sezvavakatambudzwa iwo navaJudha. Makatambudzwawo imi vari paTesaronika nevanhu vemuTesaronika. Yes. Sezvakatambudzwawo vanotenda vari kuJudhea vachitambudzwawo nevaJudha. Yes. VaTesaronika vanotenda vari kutambudzwa nevaTesaronika vasingatende. Amen. VaJudha vanotenda vari kutambudzwa nevaJudha vasingatende. Yes. Ndekupiko kune vanotenda vasingatambudzwe? Kwaunozivewo ndekupi? Yes. Ndiwo vakaura ishe Jesu. VaJudha vakaprofita. Ndiwo vakaura ishe Jesu nevaprofita. Vakatidzinga izvi. Isu tikadzingwa kuJudhea kuti tautauraiwe izvezvi. Vasingafadzi mwari. Havafadzi mwari vanhu. Vachirwana vanhu vose. Vanorwa nevanhu vese. Vanotidzisa kuti tirege kuparidzira vaedheni. Vanoda kutirambidza kuparidzira vanhu vari muHarare shoko ramwari. Kuti vaponeswe. Kuti varambe vachizadzisa zvivi zvavo. Yes. Asi kutsamwa kwakaburukira pamusoro pavo kusvikira pakuguma. Ngatiombere Jesu maoko. Vane kutsamwa kwakaburukira pamusoro pavo. Kusikira pa day of judgment. My believers ari pa Thessalonica. Vakatambudzwa nema non-believers ari pa Thessalonica. My believers ari muJudhea. Aka persecutwa nema non-believers ari pa Judhea. Mhosva yacho imwe chete. Ndeyekuti kana munhu ari in sin. Haadi kuti sin ari kurarama mairi iri biukwe. That is the only thing. But mwaya muchena akanzi kana auya, he was going to rebuke the world of sin. Yes. Pachichi penyu kana pachinzi pane mwaya muchena. Nganzwi kwe achitsiura chivi. Chivi chachoka gachirike kutsurwa pa level yepasi. Kana chaka kumusoro zvodza vakuru tichava namatira. Vane kupotsa munhu wesano kanganisa kunyepa. Sin inofanira kuri bikwa at all levels. Amen. Amen. God is not a respecter of persons. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Saka ndaitaura nemunyina wangu ari kuami. Ndichimuti nayi munyina ikazouya order foot nekutendai munouraya vanhu town. Unozoziva sei kuti ava vasamai guru vakwa. Ogone here kuti pfurira mudzimai kwatumwa nehurumende. Kana kupfura ambuya vako kana kuti ambuya vako. Wozo discover kuti among the bodies that wanikwa dzevakapfurwa. Mumwe wacho ndambuya vako iwewe. Wobva wangoti I was on duty. It's not my fault. This situation yemurumanga ari mupi zvake? Anenge achitende takachechera taipota tichibuda so chipinda so. Pari chokwadi chiripo chekuti kana ta
kana tikanga taponeswa titarise imi vari panapa ino. Pane chinhu chakarasika chakaluziwa nevanhu vari muZimbabwe chatinofanira kutanga tagaina. Sata gaina value yeZimbabwe dollar. Sata gaina true democracy. Sata gaina accountable leadership. There's something that Zimbabwe must gain which she lost. Zimbabweans have lost much more than the value of money. A good economy. A peaceful country. We have lost something that if we get a good economy and a democratic leadership, we will not get that restored until Kwapari is the true gospel. Yes. We have lost value for our true identity. Yes. We have lost value. Individuals have lost value at a very sporadic rate. Kushika nasuno. 10 years kubva pano chidzokera kuna 2009 kubva pana 2009 kusvika panapa Zimbabwe ya loser human value principles and dignity ya loser zvinochikisa. Yes. Ende mukazvitarisa ma values iwayo akarasika ne two reasons. Number 1, leadership crisis. Number 2, the false gospel. But chino chiri pamperi pezviviri izvi I false gospel. Amen. Rekandi kuratidzoni sei ndiri kudaro. Kudara kuchafamba mazupuko. Kuchafamba vanachawasarira vananyamuziwa. Wait mbafa dzanga dziriko. But waituka shika pambare zo. Waigona kutoona munhu achiti gogondoda kukutakurira isagai. Ndikubatsirei kunoisa kubhazi. Havasi mbuya vake kungonzwa kuti muchembere uyu hanga tambudzike ini ndiripo. That humanity yatanga tinayo atisisina. Yes. Jekuti it's a psychological problem. Yes. If we get correct leadership, pachatodiwa kuti hurumende ishande nemunhu wamwari kana kuti nevanhu vamwari kuparidzira nyika ma values chaiwo ekuti vanhu vanogarisana sei pakati pevanhu. Yes. Chiri kunzwika. Unozviziva here kuti kuhondo kune vanhu vakaurayiwa vachinzi vatengesi vakanga vasiri vatengesi vakatengeswa nemu next door ane godo rekuti uyu anorima kundidarika. Izvozvo zvakaitika, but those were limited occurrences. Mazovano munhu anoitisa munhu nhumbu achiziva kuti ari HIV positive asina kumudza achiti ndoda kukaurisa musikana asina kumutadzira. Haasi kuziva kuti paari kukaurisa musikana ari kukanganisa upenyu huri kuuya panyika. Yes. Usina chaunoziva. Amen. Mwana anozvarwa achirwara akatadzei. Where is your heart as a human being? Hakuna politician anoadresa zvandiri kutaura izvi. Yes. I can assure you. Zvicha address kwa neshoko ramwari. Amen. Zvikudzika zvandotaura. Saka ndine kuti Zimbabwe yakaita sei zvayo? Yakarangarirwa. Yes. Muna 2020 British government yakaisa mutemo izvezvi kuti gore rinouya syllabus yevana vekuchikoro kuprimary iri kuchinjwa. Vana vaidzidziswa kunzi family vari ku grade 1 ne grade 2 inoti baba naamai nekuda kwema gay rights akapinda inoda kuchinjwa message iyoyo. Vana vakudzikonzi baba it is either father and mother or father and father or mother and mother. Nyika iri kuramba ichirasika. But isu tikatarisa UK tinota mwari akairangarira akaipa economy yakanaka. Hausi kuziva. Yes. Kuti tikatarisa Zimbabwe ne UK Zimbabwe yakarangarwa kupfuura UK. Yes, yes, yes. Kozva vanhu vane nzara zvekuti havagone kufunga nenyaya dzehungochani ndokuva kurangarirwa kwatakaitwa. Amen. Une nzara zvekuti kuti ufunge kuti unoda kutanga hungochani so hauna simba racho. Amen. Kumbera Jesu maoko uri wiki uine
nzara kudaro vhangeri yo bva yauya amen yo bva yakuzoti mwara azvide zvekuti pachazo yachikafuka une wakuziva zvodiwa namwari une wakukuta asi uchita zvodiwa namwari but we lost a lot takaluza zvakanyanya hatisisina ma values nesa anoshanda pachipatara anosiya munhu achifa ari pa stretcher bed achinzi mushonga hapana nesa aba mushonga ari kutengesa pa black market mu location unozviziva kuti vanhu ivavo their blood are on your shoulders yes where is your heart vanhu havazvizivi havana kuzviona asi kuseri kwezuva kuna ariko haleluya kune izvi zvari kudriva motikari mbishi mari yacho yakatenga nayo motikari yaifanira kugadzira road yekumasvingo vanhu vese vari kufa murodhi yekumasvingo vari mumaoko mako unogona kupukunyuka kuanticorruption ukapukunyuka kujustice asi pajudgment day haupukunyuke haleluya amen even panonzi vanhu vari kudemonstrator dai vanhu vakanga vaine dignity yavo sevanhu havaifurirana kupukanya shop yemunhu asina nzvimbo asina chinzvimbo muhurumende anongoriwo ebusiness person ari kutsvaga kuchengeta mhuri yake iwo wakagumbukira hurumende wapukanya wapisa mota yemunhu asikashatire hurumende atadzei ati ndagumbuka wakumbukirana imagina kuti amai vachibika sadza so wobva vatsva sadza rodauka rovapisa mhanza wobva vati kumwana gwati isukanepotesadza iwakagareva nonsense wokwatura zvinoita here unobvunza amai kuti ko mwana anga ari mbowo here futi mupoto mabuda sadza rikakupisai kureva kuti even uine zvichemo unofanira kuzviburitsa zviri responsible zviri kuitsa zvataura yes haugone kuti hurumende dai atigadzirira zvinhu saka kana ikasazviita mangwana da kunopisa clinic inorapa location maunogara hauna dignity hausi munhu you have become an animal and no politician can restore that dignity except Jesus through the gospel ndiri kuzvitaura izvi zvandiri kutaura izvi ndiri kuzvitaura nekuti ndoda kuti muzive kuti rime gore ndisisipo pano muchazorangarira kuti takanga takapiwa vhangeri raitivaka but sezvakaitwa nevajudha kuna Stephen takageda geda meno tikavenga munhu wataifanira kutotenda mwari nekuda kwake ndakaona imwe vhidhiyo payoutube isingaoneke nzenza dzekumabhawa dzichiuya dzichifukura marokwe dzakakotamira coffin vachiti akanga afa ranga riri joki tiri kuita hunhu hwake ndikati kuvanyarikani vemufi varipi vanotarisa pai zvaiitika kuepwetho majoka akauya panhamo akafukura maroko vanhu vaka iwa chakaburitsa vhidhiyo iyoyo oza akaitaka akarekodha vhidhiyo ndobva anyora so zvikanzi chikayaora ndikati newewoora ka panguva yawangu wakabata kamera ukade wakaita ukanovava ukatora shamu zvakaitwa najesu pa ukarova vanhu ibvai panapa uyo anga ari joki afa ko mai vake vanga vari jokeri ko baba vake ijokeri ko hanzvadzi yake ijoki saka mukafukura maroko muri kufukurira here nyama yaorai kati muri kufukurira vapenyu vasara pamaifanira kutendeuka kuti onai uyo afa nemabasa ake ngatitendeukei muri kuuya kuzopamidzira kuora pamusoro pekumwe kuora ivo vacho vanga vari panhamo varidzi vemufi dai vaine hunhu hwevanhu vakasikwa namwari havaitendera ava vasikana vaa vamwe vanga vakapfeka makondomu so mumusoro vaidaidzira ndo zvaaita vachitaura zvinyadzi zvisingataurike
Saka tinga blame re vamunanga gwapa musoro peunhu wakada. Kana mukavavenga zvenyu. Vane zvavo zvavanokanganisa. Asi izvi hazvisi zvavo izvi. Izvi ndezvedu izvi. Yes. Zvoda kuti titendeukewo izvi. Mutaura chokwadi. Umwe zvakamitisa musikana kuti ndamunanga gwavakazvikonzeresa. Chokwadi here vadi. Achiri chokwadi. Saka ndine kukuparidzirai kuti muzive chinango chamwari. Yes. Ndechekudzosera vanhu pa dignity yavo. Havaiwane kana vasina kunzwa shoko ramwari. Amen. Shoko ramwari muri wane kana musina akatumwa. Enda paridze nenzira inokufadza imi. Anoparidza achitsvaka kufadza akamutumba. Munoona kuti venga zvei. Asi rime gore mucharangarira kuti akapuwa mushumira anoparidzira chokwadi. Yes. Vanhu vese vari kutaura nezvaPrisca Mupfumira izvozvi. Asi ndinofunga kuti she is a victim. Yes. She is a scapegoat. Ari kushandiswa nevanhu vari kuviga kuremara kwavo. Kuti vanhu vati uya akaora. She is a very small cog in the corruption machine. Yes. Zvekuti muZimbabwe munomu iye zvinezvi. At this point, hamuna munhu mugovernment ane right yekusunga mumwe munhu. Yes. Ane moral standard yekuti iti right izvezvi ndogona kuzviita hapana. Yes. Inongori imwe gamba iri kuti yazonyanyoita zigamba iri. Magwata ako awanda iwewe. Uyoti unaonza hangu mashoma uyo anyanya. Hamuna ane right iyo. Yes. John chapter 10. Imbondo mbiremo. Saka vhangeri noparidzwa. Vanhu vamwari vanoparidza. Asi vanoparidza zvavakatumwa namwari. Nyika inofanira kutsiurwa. Kuti nyika itendeuke. Kana usingazive kuti nyika yaitsiurwa mubhaibheri. Osina kuziva mwari. Imbonyarara kana wakadaro. Imbomira kutaura. Imbodzidza wakanyara. Dai vashumiri vakanga vasingatumwe namwari kutsiura vatungamiri. Jeremiah haivharirwa naZedekia. Yes. Mikaya haivharirwa naZedekia. Zviri kunzika zvari kutaura izvi. Yes. Fara akasvika paakati kuna Moses pachapter 11 yeExodus. Unozoiverenga. Kaverika zvakanaka naka. Faraka zvoti kuna Moses, hachada kukona. Ndakona ndokuuraya. Chese zvekuti Mwari ada kuti kudii hachada kuzvinzwa. Go away. Ndopakazonzi naMwari kana ada yeso aibva. Chuya kunotiite kagap kacho. Zvikanzi naMwari kana ada hachataurika naye. Iwo zvawanga kuchiita manje. Hauchaenda kunoita mamiracles pamberi paFaro. Chiita mamiracles pamberi. Vanhu vacho vada kubuda. Gavaurai kwai. Mangwana munobuda. Musi akati Faro ati achada kudhona. Zvikanzi anokudeedza mira uri. Akazotuma vapfanda pakati peusiku kunonokera Mozisi. 12 midnight. Kukukukuku. Ndiani. Zvikanzi tatumwa naFaro. Zvikanzi uya kune izvezvi. Faro muno here muIjipita. Nekuti muIjipita akanga achida kukona. Zvikanzi iye zvikanzi ati achada kundiona. Zvikanzi achinja uya izvezvi. Vanhu vari kufa. Mozisi akasvika. Faro achichema akabata mwana so. Mozisi neuropo. Asi Mozisi akanga atozi naFaro achada kuita sei? Achada kukona panapa. Nekuti Moses aitsiura Faro. Almighty Faro. Aitsiurwa. Yes. Vachidzi is excellent kudaro. Moses aisvika zvoti zvadzira Mwari. Iwewe Faro iwewe. Vamwe vese vachiti excellence. Moses aiti iwewe. Yes. Iwewe Faro. Yes. Hapana excellence pa uno wako.
Yes. Vanhu vakuru uri munhu mukuru kuvanhu veJupiter inoshandira Mwari. Kukumusoro kudini. Tudari pasiyati pakuti wazvinzwa here? Osesh kuti iwewe Faro iwewe. Vanhu vese vokwadama munhu mukuru kutekwa tekwa chidzira chepo vachipfugamira Faro. Faro aitozoti Mozisi akauya tichabura nahani kudze. Ndounhu hwake hwaarita. Saka hauzvizive iwewe. Nekuti hauna kutumwa naMwari uye vhangeri yaMwari hauine sei? Hauizive. Inini ndoiziva ndosaka nchiiparidza. Iwo waifunga kuti unoziva vhangeri yaMwari ndawakanga wasangana nemumwe akakunyepera kuti akatumwa. But tikatarisa Magwaro wakuona kuti haana kutumwa. Tingangotaura zvekusatumwa kwamakwa kuti nana Makandiwa havana magaya hazviite. It's a waste of time. Tikatara zvekusatumwa kwasanyangoreka tete waste time. Kana kwamadungwe. Madungwe arikungoshaya hama dzake dzinomudawo nemwoyo wese. Dzinongomutora dzotsvaka chiremba wotarisa mukomana. Kuti titaure kuti madungwe akarasika. Tete aita stoop solo. Yes. We don't have time for those clowns. Now, ndakabata tsamba panapa. Kana paine musiya iwo uchainzwawo tsamba yakamboenda kuna bosi wako. Chandiri kuiverengera. Ndikuiverenga nekuti tinofunga kuti dai tsamba yevamunangagwa vakaipindura. Yakamboenda kuofisi kwamunangagwa musi wa 10 October 2018. Ndikanoona murume anonzi Maburutse. Aishanda kuofisi kwaadvisor wa president. Akandi ashuwa kuti tsamba iyi ndichaipa president ndimene havana kupindura. Dai tsamba iyi vamunangagwa vakaipindura. Dzimwe nguva dambudziko randakasangana naro ndaigona kunge ndisina kusangana naro. Uye ndoda kuti muzive zvakare kuti dzimwe nguva nekuda kwekuti ndina upenyu huri kugara huri panjodzi nekuda kwevatungamiriri vehurumende yemuno. Zvichida pamwe nhasi ndokupedzisira kundiona. Munozoziva kuti munhu uya uya aisangana nezvinhu zvakadai. Asi ndoda kuti muzive zvakare kuti handina chichemo nenyika ine. Yes. Handina chikwereti nenyika ine. Yes. Hatina chinhu chandinofira kuti ndikafa nhasi ndafa ndisina kuchiita. Ndakaparidza vhangeri with a clear conscience. Hatina one day randakambobva kumba ndichiti ndoda kunotaurira vanhu zvakati kuti ndiwane zvakati. Yes. Hatina kumboita profit iri material pavhangeri. Vanonzi kwavhangeri yandinoparidza vanogona kuchipupura izvo. Saka ndinotenda kuti Jesu akanditendera kutorwa nhasi. Ndichawanawo mbeiro. Sezvakaitwa nevakanditangira. Yes. Uye ndinoziva kuti ndikaurayiwa inini ndichiparidza vhangeri. Ndichajoina vakawanda vakafira vhangeri. Amen. Ndoda kuti pawanikwe munhu asingauye kuJesus Revelation Ministries. Asingapinde ministry kuministry kwedu. Anogona kunyatsoverenga chirungu. Auye uzoverenga tsamba. Simudzaroko kana uripo. Imimi uyai. Ndoda kuti Pastor Marange muvabatire mike. Iverengei. Iverengei yese. Kubva kusalutation neakanga achiadreswa. Kutanga nezviri pachidhindo chetsamba iyoyo. Iverengei. Revelation Ministries. Office of the Apostle. 27 May 2019. His Excellency the President. Hawa hamusi kugona kuverenga. Ngatiwane mumwe. Muri kutsenga mazwi. Ngatiomberere vachigara pasi. Kuna munhu anoverenga zvakatsetseka asina wedi raanotsenga uyai. Amuye ujeji yarai. Aiwa kana hatisi kuda vanhu vemumba. Tuda munhu asiri womba. Uyai baba. Pane ati vatuda vanhu vakuru. Uyai muverenge tsamba iyi. Aiwa vari kufunga kuti anogona kuti musiya vanobva vangoibvara. Akaibvara tomurova. Haru fukira jokuru amusiya iwo tomurova. Jesus Revelation Ministries. Gati vasiye vaverenge tangidzai baba.
Jesus Revelation Ministries, head office 88 Harare Street, Market Square 4th, office of the Apostle 27 May 2019, His Excellency the President, President of the Republic of Zimbabwe, Honorable E.D. Mnangagwa, Munumutapa Building, a request for a meeting with His Excellency the President. One, greetings to you, Your Excellency. Say, my name is Apostle Talent Farai Chiwengwa, and I am eagerly requesting to meet you in person so that I can share with you the counsel that God has given me regarding your administration. Two, I once wrote a letter making the same request to meet you. Making the same request to meet you on 10th October 2018, and I have attached the copy of the same, and I dropped it to one of your employees, Mr. Felix S. Maburutse. I am a preacher of the gospel of Jesus Christ, and our ministry is situated at the above mentioned address here in Harare, Zimbabwe. Three, there is no nation that can develop, prosper, and have peace without listening to the voice of God. In the spirit of the national dialogue gospel you are preaching these days, say, it is my hope that 10 minutes of your time will be most valued and of great impact to the work that you are currently doing. And while you have been interacting with so many religious leaders since you took office, I would want to tell you, say, without missing my words, that you can... Zimbabwe, when you give me audience... Hi. Pane zvamasi. Hatiri kuona zvatinotaura. Without missing my words, that you can... Alright, it's okay. I think in a typo, you're a very guy. Zimbabwe, when you give me audience, while everything around you may give you all reasons to snub this request, but it wise to hear what you do, not usually hear, because it may be your only chance to truth, objective, awakening, and repentance. Four, say, I am being followed by unregistered vehicles believed to be from the Central Intelligence Organization or from the Military Intelligence Department of the Zimbabwe Defense Forces. I am receiving death threats almost. Komuri kure kwakadaro sei? I paragraph nyowane yavanga vakuverenga. Yes. Saka vanotangira pa paragraph iyo. Verenga. Okay. Say, I am being followed by unregistered vehicles believed to be from the Central Intelligence Organization or from the ministry, from the Military Intelligence Department of the Zimbabwe Defense Forces. I am receiving death threats almost on a daily basis. And this is because I preach the true gospel of Christ that condemns sin and calls all men to repentance. For God is not a respecter of persons. It is my honest and humble opinion, sir, that the people who are giving orders to military personnel or state security agents to kill me are your employees or your subordinates. I don't see myself as a security or political threat to anyone in this country because I'm a preacher of the gospel whose tools are the Bible and the microphone. Number five, I am therefore asking to see you so that I may, among other things, surrender myself to you and your administration so that if I do not get an opportunity to answer to issues I am being stopped and threatened for, at least I will save the government's taxpayers' money, which is being used to stalk me and harass me. If I have to die for the gospel I preach, which I am ready to die for, at least I will avail myself in person. Mr. President, say,
While I am not afraid to die for the gospel of the heavenly God, I am very much not ready to live every day of my life on the death row, not knowing when I am going to die and where it is going to happen. Is it in the car while I am driving, or at my house, or in the supermarket? That tortures me every day, and it affects my performance in my preaching work. Number six, I am a citizen of this country, and you are my president, and you are the best person to address this issue of my personal security. As a citizen, it is your job to guarantee the safety of all your citizens, because that is the primary duty of the government, of any government. 1 Kings chapter 21, verse 17 to 22. And the word of the Lord came to Elijah the Shabite, saying, The Tishbite, saying, arise, go down to meet Ahab, king of Israel, which is in Samaria. Behold, he is in the vineyard of Naboth, whither he is gone down to possess it. Also taken possession. And thou shalt speak unto him, saying, thus says the Lord, in the place where dogs licked the blood of Naboth, shall dogs lick thy blood, even thine. And Ahab said to Elijah, Hast thou found me, O mine enemy? And he answered, I have found thee, because thou hast sold thyself to work evil in the sight of the Lord. Behold, I will bring evil upon thee, and will take away the posterity, thy posterity, and will cut off from Ahab him this piece that him that piece against the wall. Yes. And him that is shut up and left in Israel. And will make thine house like the house of Jeroboam, the son of Nebat, and like the house of Baasha, the son of Ahijah, for the provocation wherewith thou hast provoked me to anger and made Israel to sin. Proverbs chapter 6, verse 16 to 19. These six things doth the Lord hate, yea, seven are an abomination unto him: a proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, and a heart that deviseth wicked imaginations, feet that be swift in running to mischief, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among the brethren. Acts chapter 21, verse 10 to 14. And as we tarried there many days, there came down from Judea a certain prophet named Agabus. And when he was come unto us, he took Paul's girdle and bound his own hands and feet and said, thus saith the Holy Ghost, so shall the Jews at Jerusalem bind the men that oweth the girdle and shall that owneth this girdle and shall deliver him into the hands of the Gentiles. And when we heard these things, both we and they of that place besought him not to go up to Jerusalem. Then Paul answered, what mean ye to weep and to break mine heart? For I am ready not to be bound only, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus. And when he would not be persuaded, we ceased saying, the will of the Lord be done. Yours faithfully, Talen Farage Wenger, and apostle and prisoner of Jesus Christ for the gospel's sake. Right. It's somebody. Charity pass. It's tender that we won. Ungo ziva kuti. Icho kwa diuti aganyorwa. Uye yakayenda. Kwa wari muswa 27 May 2019. Accident yatakaita yakaitika musi wa 12 June. There was a chance yekuti dai vamunangagwa vakanga vaadresa nyaya, some of the things vakaitika zvingadai zvisina kuitika. Tsamba indainyora
Takazonyora imwe musi wa 29 May ndikaendesa to one of the embassies andichataura nezita. Ndichiitira kuti kana paine zvaitika vakaramba kuti hatina kuiona that embassy will say takaiona tsamba because ndakanyorera ambassador ndika atacha tsamba ndakanyorera vamunangako. Ndichimutaurira kuti in the event of my absence ndikafuma ndakafa ndauraiwa nehurumende yeZimbabwe. Ndakazvitaura musi wa 27 mutsamba iyi. Ndikazvitaura futi musi wa 29 May mutsamba yandakanyorera embassy. Right. Saka ndiri kuzvitaura nekuti ndoda kuti uzive kuti vhangeri riri riu ratiri kuparidza panapa. Yes. Ndokusaka riri kusangana nema real threats. Yes. Akasanganikwa nema real preachers. Yes. Panguva yakafa but the real gospel sezvaka recordwa neBhaibheri. Zvikunzika zvandiri kutaura. Iwo unogona kuti saka accident yamakasangana nayo inei chekuita netsamba iyi. Andigone kukupa ma details because nyaya iyi iri kuinvestigatewa uye ichienda court. Saka I wouldn't want to be preemptive and therefore ndinokanganisa vari kuinvestigata nyaya iyoyo ndozoita sekunge ndaita interfere nema investigations ari kuitwa. But ndiri kuzvitaura because aisati yapera nyaya iyi ndichiri in danger right now as I speak. Nezuro ndaenda kumasvingo ndakateverwa kusvika kuchivhu nemotikari. Yatakaona kuti manamba plates angari pamotikari ipapo anga asiri emotikari iyoyo. Yakanga iri a different car but patakaitawo investigation yedu through CVR takadiscover kuti number plate iri pamotikari ipapo ndeyemotikari yakatosiyana zvachose nemota yaititevera. Kureva kuti patakataurira vamapurisa ari kumasvingo kuti tiri kuuya ikoko information iyo yakapinda kuti muvanhu vari kutitevera vari kuda kundiuraya ini. But andi zvoda kuti utye iwewe nekuti hapana chinombotyisa. Yes, yes. Zvikunzika zvandora. Yes. Kufa hakumbotyisa kana wakatenda zvako chokwadi. Yes. Hakumbotyisa. Asi tine yambiro kune vari kutumwa kuti Mwari haakutenderei kubuda munyama usina kusangana nepunishment ine chekuita nezvamuri kuita. Andisi kukuchikidzirai. Ndichakupruvhirai kuti zvandiri kutaura zviri magwaro 2 Timothy chapter 4. Kune mumwe aiita zvandiri kuitwa izvi achiita kuna Paulo zita rake riri mubhaibheri anonzi Alexander the Coppersmith. Mukuzvizwereva chapter 4 verse 10 2 Timothy. Nokuti Demas wakandisiya wakadanyika yanhasi akadanyika yazvino akaenda Tesaronika Kreske wakaenda Garatia Tito na Tito wakaenda Damasia. Yes. Ruka oga unei uya namaki tora mako uye naye anotibatsira pabasa anotibatsira kwazvo pabasa kurumidza kuuya asi Tikiko ndakamutuma Efeso. Yes. Nguya ndakasiya patroa kuna kapo uye nayo pakuuya kwako nemagwaro eMateo nebhuku zvikuru magwaro aMateo. Yes. Alexander mpuri wendarira Alexander the Coppersmith wakandiitira zvakaipa zvizhinji aindishungurudza mazuva ese. Ishe uchamusiya paakaita napo. Obera Jesu maoko. Saka ini ndinaye wangu Alexander. Wazvinzwa here shamwari? Ini ndinaye wangu ani? Anonzi chii? Anonzi the government of Zimbabwe. The president and his people. Yes. John chapter 10 katsimuke vakagara. Ndakuitedha tichimhanya. Tachiparidza zvedu asi takupita pane rimwe gear revhangeri. Urofunga kuti ndingatize pane ime hurumende yakandifonera ikati uya kuno tokupa asylum tikati kupi. Asylum ndotizei wakabona rufu ruchitizwa iwe wakabona munhu achimhanya iti tikutiza rufu otiza rufu uchienda kupi. Ukapinda mota mune vakafira imomo. Ukapinda mubedhroom mune vari imomo vakafira imomo. Ukapinda mundege mune vakafira imomo. Rufu harutizwe. Yes. Ati movha takatiza izvi paridzira muno tozofira zvedu muno. Jesu ouya otonga otipa upenyu husingaperi. Yes. Torarama zvedu nekusingaperi.
Imi mchishandiswa sevanu wa singa fungwa kwe kutu. Kutuma kuno deura ropa remun asina monsha. Nemunge munu yuwa iya agagara. Which is dog pa ma US dollar. Icha shikangu ya ucha unota. Anabasa ma US dollar. Yes. You find it. Akuna arakutuma kuti persecute achabuda munyama. Asina kusangana ne punishment. Ya acha zono sangana ne judgment inayo. Uchabuda panyika pana pa wine punishment from the Lord. Shakatauru wana popa msoro pa Alexander. Ana kufa Alexander, God punished him. Yes. Nakuti hakuna akatumwa na mangari, anosiwa, akadaro, na mangari, mangarasi nga mtarisi. Azuiti. Amen. Yes. Akusatu kwa mbiyo itika accident, mwenyika munomu. Ika announce kwa nima pulisa kuti kwafa ningi na ningi. Nema namba hawe zitupa ne adresi kwa wano gara. Next of kin wa munu hiye asika jisive. Asasa mbitika munu mizu. Yes. Koto kwa mpulisa ajiti, we are not releasing the names of the people until we notify their next of kin. Yes. Uya akuna muna anonza ita accident pakanyuru kwa fizika wa adresi ya pa wano gara. Yes. They are putting me more, much more at risk. Nekunyura address kuti munhu anogara panhamba yakati yakati. Ibasere rema police rekunyura address yekunogara munhu ava involved in accident. Makambozvona kupi izvo? Makambozvona kupi izvo? Nezuro teva bvunzo kuti ndiani akarelease information iyoyo? Varikuramba veso kuti hatisi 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 hatisi. And you are going to confront them over that information. Yes. John chapter 10 verse number 1. Vangeri inonzi the good shepherd. Yes. The good shepherd. Whether we live or we die, we live unto the Lord. Yes. We die unto the Lord. Yes. Hallelujah. Amen. You are funge rotumuna akapfurwa achinzi akanga achiluta akafira a political cause. It is actually a better thing to die for a gospel cause. Ufunge kudaro? Yes. Because eventually teachers will cover us still at the end of the day. Nevaruma. Life is not guaranteed. Life is chinhu chisina value munyika muno upenyu hwevanhu. Motikari dzavari kudrive dzakatokosha kupfuura iwewe. Ndege dzavari kuhaya idzi dzakatokosha kupfuura iwewe. They will kill you in order for them to drive. Yes. John chapter 10 verse 1. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Usika pindi nepa nemukowa mudangara makwai asi unokwira nokumwe imbavha negororo. Now John chapter 10 ndakaivhurisa kakawanda nditarisei. Andisati ndamboparidza mharidzo iri based on John chapter 10. But mazuva andakanga ndichirapwa. Mazuva andakanga ndichirapwa. Do you know kuti nyika ino yashata zvekuti munhu airapa ruokoro aka sabotage ruokoro akarubandage risina mushonga akati haruvhurwe until after 7 days achiziva kuti pa 7 days rinenge rwaura. Yes. Dai pasina kuti ndakanga ndisiri munyika muno ndakazoti 7 days dzaka dzikwane because of the pain. It was too much. But day number 5 takazenda ku hospital rikavhurwa so zvikanzi hamuna mushonga ruokoro rwakanga rwaura vakatocheka kubvisa imwe nyama yakanga yaura. Yes. Asi munhu achinzi akanga ari moko ma doctor takandi roko rwairapwa na doctor ai specialize neronda mumwe achita kusaidhuka kwakachikoka asi aka bandage roko husina mishonga akati it's right ropora. This wound was very deep zvekuti if we had waited for the 7 days I was going to lose it kunwe zviri to it. Yes. Anga apiwe chii doctor yeye dignity yake sachiremba iripi saka izvi zvitombangara kunani aifanyira kusunga doctor ndiye futi aida kundiuraya. Yes. Mumangara kunani Jesu anotaura nyaya inoshamisa pa John chapter 10. John chapter 9 Pastor Marangi akaipedza akondana nevafarisi because akanga vhura maziso emukomana uya wekuzvarwa asingaone ndokubva mukomana adzoka kuchinagogi achiona
Dova shungurutsa nevakuru vechechi ndobva mutsinga chechi ndobva Jesu asinosangana naye but pavakasangana Jesu nemukomana akuona vakasangana vafarisi varipo zvikanzi na Jesu muchinda iwewe wakona usazotadza umazosangana nechimwe chinhu chinokukurira kusaona kwaunga uinako unotenda here kumwana komana iwewe zvikanzi nemukomana ndodogotenda kumwana komana ndiye ani kuti titende kwati handimuzive It's okay. We should be one of the In the Dinimanakoman, she can Akapukama, Akamanamata. Saka Akapukama, Akanamata, Jesu, Bakuru Church, Varipo, nine. Do for Jesu, Ati, this is judgment. Judgment, she can go to a single one, Divure Mazisao, Aone, Asivanona, Divare Mazisao. Vasaone. Amen. Zvikanzi nevakuru vechechi, saka unoreva kuti isusu hatione isusu. Zvikanzi naJesu, dai mamwe musingaone zvazviright, ndaibva ndatokuvhurai maziso motoona. But pamati munoona apa, zvitadzo zvenyu hazvirekererwe. Ndobva yapera yakadaro, vakava gumburana. Yes. Saka paJohn chapter 10, anotora a drastic shift pakuparidza kwake. Obva ati, I am the good shepherd. Zvekuti munhu wamwari mukasaziva John chapter 9, John chapter 10 haiparidzike. Because I am the good shepherd. Haiparidzike kana musingazive kuti yaitaurwa muchechi ipi, audience yakanga iri ani, zvazviri zvei, zvainzi ndiri mufudzi akanaka. Toda kuti muverenge verse 41, John chapter 9. Tinzwe kuti dzakapedzerana sei nevakuru vechechi. Jesu akati kwavari, dai mai vamapofu, amai zaiva nezvivi. Tangirepafoti, toda kungoziva congregation. Vhangeri sinozikanwa vavari muchechi vacho muziwoyo. Yes. Avo vavafarisei. Vafarisei. Vaiva naye. Vakanga vari nemukomana akanga avhurwa maziso. Vakazvinzwa vakatwara. Vakanzwa Jesu achitini ndikasangana nemunhu asingaone ndovhura maziso, asi ndikasangana anoona ndomuvhara. Kone siwo tiri mapofu here. Zvekuti Jesu hadi kukusvikira uchiona. Yes. Ukatosvikira uchiona achati kusiya usaona. Zvikanzi nevafarisi, isu tiri mapofu here iwewe. Kone siwo tiri mapofu here. Akafudza mvunzo ndiani? Farisee. Vafarisee. Yes. Jesu akati kwavari, dai mai vamapofu, hamuzaiva nezvivi. Asi zvino munoti tinoona zvivi zvenyu zvinoramba zviripo. Saka nyaya yeupofu yanga iri yekuregererwa zvivi. Saka paari kuti ukabvuma kuti uri bofu ndinovhura maziso ako, ari kuti ukabvuma kuti ndiri mutadzi ndinokuponesa. Asi ukatina handisi mutadzi hauponeswe. Uri kuona kwatasvika. Kuna kuti painzi Jesu aisvinudza mapofu. Inyaye haita aiponesa vatadzi. Amen. Ndopaona unobata gomo ndaunosvinudza mapofu isha ndipei simba. Mukomana uyu akanga ari bofu akavhurwa maziso. Ndobva Jesu atoti mukomana akoonawo. But zvandinoita manje ndikasvika mukomana asingaoneka ndomuvhura oona. Ndikaona munhu achiona ndomuvhara aone. VaJudha vaFarisi vakati isusu hatione here. Zvikanzi aiwa pamatoti tinoona apa. Makutoramba musingaone. Zvitadzo zvenyu hazvirekererwe. Kuti Jesu akaexplain, akasimplify, akaelaborate kuti ubofu chii. Kutadzi, mutadzi ndiye bofu. Kuona kunge munhu achinzi arurama. Saka kana uri bofu, uri mutadzi, Jesu paanonzi aisvinudza mapofu, airegerera vatadzi achivaita vachene. Yes. Saka akakusvikira uchiti inini handisi mutadzi hauregererwe manje. Amen. But chatawana manje paJohn 10 ndechekuti aitaura nevafarisi. Saka paJohn 10 hapanyorwe kuti aitaura nani. Ndokusaka taenda paJohn chapter 9. Yes. Komanaka gadzirisai generator iredway.
Uruona shiruiti. Satan had out to Edo Snows of Angeli. He a good shepherd. As he tells us. Yes. Tishateta with Iparit, which ate. Sago Saint de Jaco. Kana mageza aka dzima anogadzirwa anodzoka. Regaiti tishumire tinopfurira mberi. Hallelujah. Amen. Right. Saka Jesu anotaura achiti pa verse number 1 ya John 10. Ndine mufudza akanaka. Dzangu waidzinoita sei? Dzinonzwa izvira? Idza dzokereza verse 1. Lese vakanditangira impava nemakororo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Usinga pindine mkoa mdangara makwai asi unokwira nokumwe imbavha negororo wazvona muridu wemukova asi unopinda nomukova ndiye mfudzi wemakwai anopinda nepado ndiye mfudzi wemakwai muridu wemukova unomuzarurira iye. The doorkeeper akaona the shepherd achuya anovhura do. Makwai anonzwa inzwi rake. Makwai anonzwa voice na good shepherd. Unodana makwai ake namazita awo. Saka inzwa zvinoitwa na good shepherd. Yes. Good shepherd angopinda obvati andei panze. Anodana makwai ake nemazita awo. Yoka aperekedzera kunze. Saka dangara aitaura ndibva nda clarify. Imba ya Israeli. Saka pati ndo pinda nepa do, the doorkeeper anondivhurira. Ari kunzi doorkeeper ipapo ndi the law and the prophets. Because the law and the prophets ndiyo ine Genesis to Malachi. Ndiyo yakatakura prophecy yekuya kwake. Saka haigona kuzvarwa pasina zvakanyorwa pamusoro pekuzvarwa kwake. Saka pati murindi wemukova anondivhurira ari kutaura Levi nevaprofita ndo vakachengeteswa murayiro waitaura zvekuuya kwake. Vana Isaiah vanoti pa 7:14 ishamena chakupa ichiratidzo tare mhandara ichava nemimba ichabereka mwana mukomana achanzi Emmanuere. 9:6 unto us a child is born, unto us a son is given. Vana Moses pa Deuteronomy 18 isha chakupa muprofita akafuna nemi. Pa 11 pa hundi ya Jese pachabuda ukira zvakanga zviri zviprofita zvekuya kwake. Mika achitaura iwe Bethlehem Efrata uri mudiki pakati pezvuru zvamazana aJudha asi mambo uchaberekwa pakati pako. Vana Jeremiah vakazviona ndichakadzira sungano isina kufanana pa 31:31 neandakaita navanhu vaIsraeri kusva ndakavabata ruoko ndikavaburitsa Ejipita ndichaisa murayiro muhana dzavo pa 31:15 ikabatwa na Matthew pa 2 za Mateo akati ndakanzwa izwi rekuchema Rachel achichema achichema vana vake achiramba kunyaradzwa nekuti airwadziwa nyamba zvaive zviprofita zvekuya kwake. Saka haiuya asina kuzadzisa zviprofita zvake. The doorkeeper is the law and the prophets. He is the good shepherd. Dangara ari kuti ndinopinda mudanga ari kutaura imba ya Israel. Ari kutaura Old Testament. Yes. Good Shepherd. Yes. Hallelujah. Amen. Ari kutaura chii? Ari kutaura imba ya Israel, Old Testament. Saka anoti iye ndinopinda nepa door nekuti the doorkeeper anondivhurira door. Kureva kuti ndiye ega aibvumidzwa kupinda muimba ya Israeri oti kuvaJudha ngatibudei mumurayiro tiende kuNew Testament. Hakuna mumwe aigona kuzviparidza nekuti hakuna mumwe anga akanyorwa nezvake mubhuku racho remurayiro. But anobva ati ndinopinda ndonoaburitsa ndovaperekedzera kunze. Pfereke ipapo. Murindi wemukova unomuzarurira iye. Makwai anonzwa inzwi rake. Unodana makwai ake namazita awo. Anodana makwai nemazita awo. Ndokuaperekedzera kunze. Obva aperekedzera kunze. Anodana makwai ake
ake nemazita awo adane kwairese anodana kwairake nezita rawo obva aperekedzera kunze kunze anonoita sei kana abudisa makwai ake ose kana abudisa makwai ake ese atungamirira obva atungamirira iko makwai anomutevera makwai anomutevera urikuona here kuti vajudha kana vakasara mumurairo Jesu paakaroverwa zvinongoreva chinhu one chete yes makwai ake amen makwai ake aiti ndinoaburitsa maaiti ndinoaburitsa mumba yemurairo yes. Saka vana Peter vakazowanikwa vaakutodya nana Timothy vahedheni zvakanga zvisingatenderwe pamurairo indava akanga aburitswa Peter mumurairo yes. Akaperekedzerwa kunze amen. Ku New Testament yes. Ndoko akanga akufudzirwa ikoko makwai ana kuzotsanangura pa John 10 kuti kana aburitsa makwai dangaro sara here richifurira mberi asoro zvinozvinzwa zvakutaurwa pa 8:13 dzavaHebheru na Paulo achiti zvaanoti New Testament yes. Waka destroy Old Testament kuroti paakaburitsa makwai ake mudangairi haana kusiya makwai asiri ake achigara mudanga akabva asi ari pwanya dangara yes kuti makwai akanga asiri ake nedzimwe mbudzi nedzimwe bhongoro tata kutunguwa yawaya udanga papa sina batano vati vese vakanditangira impavha nemakororo vhangeri yacho yanga yakanaka yanga iri mpfudzo yemakwai anotaurirei kupa musoro pevamwe achiti impavha aparidze zvakanaka murume unongoida kuti amen mushe mushe wanzwa kuti vamwe mpavha ndokuparidza here Jesu kwamunoita paridzai zvakanaka musashore macheche vamwe ingotikuti ari pasaidi pako waipinda here chechi tangidzai John chapter 10 verse 1 zvirokwazvo ndinoti kwamuri usingapindi nemukoa mudangara makwai asi unokwira nekumwe imbavha negororo unoona chiga parabata akupa information yakakosha Jesu haana kuti asingapinde nepamikova akati nepamukova rechiri kuti who doesn't go through the door the word is in singular form there are not many doors there is only one door yes but remember kuti aitaura nani muchiri kurangara ndakuendesa ku John 9 uye pano mukoma pa John 9 taona Jesu achitaura nawe kuti akasvika muna achiona anomuvhara kuti asaona aitaura nani aitaura no farisee katomberere moko vada kutingirwa kuti mazaya tokurova kau tirutere saka paari kuti vese vakanditangira ore vakanditangira ikazotorwa pamberi apa apa akangoti asingapindi nepado anokwira nekumwe imba fane goro aitaurani aitaura vafarisi yes because vafarisi zvavakaita vakatarisa dangai vakaona kuti mudanga umu mune maprofets nema levitical priest chete verenga kubva pabhuku ya Exodus pakapuwa mutemo the first law was the law of the Passover uri pa Exodus 12 mune mutemo ma 10 commandments akapuwa pa Exodus 20 kusvika wemwe yese yazopiwa zvikunzwika diti saka zvakaita mitemo iyi ichipiwa yakanzi inoparidzwa na Levi ende zvinopupurwa na Paulo pa 7:11 12 dzavaHebheru kuti Levi ndiye anga ari custodian wemutemo even ukaverenga Exodus 31:32 zvinotonzi panyorwa bhuku na Moses akadedza Levi akamutambidza akati iyi bhuku yemurayiro paridza murayiro iwe Levi saka Levi ndiye aiparidza murayiro vaprofita basa ravo ranga riri rekuudza church direction kuti panapa Mwari arida kuti tiite sei saka Jeremiah aisimuka zvanzi namwari handei kubabylon muchaitwa vatapwa vaprofita avo vanga vasiri part of the priests and levites but kwaigonawo kumuka vakaita savana Jeremiah Ezekiel vaigona kuti uku muprofita uku muprisita Mwari aizviita izvozvo but tichitarisa nyaya vakomana vakanga vari mudanga umu varevhi nevaprofita term of office yavo yaigumira pakalvari ende vanga vaine maparidziro vakanga vanzi vaita until the time of Christ
Saka Jesu ari kusangana nevanhu vanonzi vaFarisi. Iye ndiye akanyora mutemo akapa kuna Moses. Ndopa ari kushaya kuti ndepapiko pakanzi pachechi pachange paine munhu anoparidza achinzi muFarisi. Verenga bhuku yako Genesis kusvika pabhuku ya Malakai. Hamuna muFarisi muOld Testament. Yes. Kwaimi munoita nezvezvi kanzi tiri vaSadduce vanoseJuza. Muri vaSadduce vepi? Vhesi yamakapinda basa nayo ndeipi? Hapana. Kwaimi zvikanzi tisu dare guru reSanhedrin. Sanhedrin. Tisu tinogara dare nana Herodi tichitamba mhaka dzinenge dzichida kuti dzitambwe dziri criminal nedziri judicial. Zvonzi naJesu criminal judicial. Munoreva kuti mutemo wanga usina criminal justice. Saka vanhu ava vana kuuya vachibva kuna Mwari. Vakamuka pa blank page iri pakati paMalakai naMatthew. Pane 400 years dziripo Mwari akanyarara. Ndopakavakwa zvikoro zvebhaibheri kukamuka mascholars nema lecturers. Ndopakazobuda vanhu vakaita sana Gamaliel vakazenge vadzidzisa Pauro zvechiJudha. Saka Jesu achiona vaFarisi vachikakavara naye paJohn 9 akati ndokugadzirisai paJohn 10. PaJohn 10 anoti ndini mufudza akanaka ndinopinda nepadhoi nini asi kune vakakwira nekumwe vakajamba juraho ipavha neguma kororo. Ari kutaura vaFarisi zviya zvausingade zviya zviya kuti zviitwe zviya zviya zvotakamira panapa toti makandiwa impavha ndozvaiitwa naJesu akamira pamberi pembavha dzacho. Saka anoti mazviziva sei kuti aitaura vaFarisi. Kwanditi John akazombonyora kuti chapter 10 chete. Pazvakaitika hapana pakanzi tapa chapter 10. Yaingorohwa. Vhesi yekupedzisira pachapter 9 ichipera John 10 verse 1 ichirehwa. Akazokamura kuti John pazvakataurwa papazira chapter 10. Jesu akangoti anenge asingaone ndinomuvhura kuti aone, anenge achiona tomuvhara, dai makanga matamuone, mairegererwa zvivi zvamati munoona, zvivi zvenyu hazviregererwe. Zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwapuri, anorega kupinda nepadhoo achikwira nepamwe, ipavha negororo, asi mupfudzi wemakwai anovhurirwa dhoo nemurindi wemukova, obva apinda mumakwai, odana makwai ake nemazita awo. Vanomutevera kunze, vanonzwa izwi rake, onovaperekedzera kunze. VaFarisi vakanga varipo yakavavhiringa. Vakati patode mbavha panapa, ndiani abirwa chikwama chake. Izvo umbavha hwekutaurwa ndohwekuda kuba makwai. Pozibere zvarinoita kana richipinda mudanga remakwai, ririsingade kuafudza, rinoda kutotsenga. Saka anoti chenjerai vaprofita venhema pa7:15 dzamateo. Vachauya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai. Ivo mukati dziri mhumhi dzinoparadza. Makava, mapere, mawolves. Ipapo parikunzi achauya akapfeka matehwe emakwai. Hapana akasimudza roko akati anenge awana matehwe emakwai kuti idzo dziri mhumhi. Anza yacho iri pachena pane rimwe rire radhedwa. Ukaona bere rapfeka dehwe regwai pane gwai radhedwa. Kureva kuti ukaona magai achena pane gwai radheta. Amen. Kuona mushira achinzi ane private jet pane gwai radhedwa. Yes, yes. Kunzari pasaidi pako kuti hauna kudhedwa here ukapfukidza bere riya riya. Unodhedwa potorwa dehwe rako iwewe ronokavha mukomana. Unzwa kuti Adhamu kuti andovhunduka. Kwakudzirwa nemvere dzegwai. Kumbira Jesu vao. Kuri kudzirwa gai. Haleluya. Saka vaJudha vakanzwisisa here zvairehwa. Asi mwene haangatongoti muteveri. Urabvisa izwi nekuti mwene riri wrong mbebhere shona. Asi muenzi iringai muchiti mutorwa. Because Jesus is not a stranger. Murechirungu a stranger
The sheep do not hear the voice of the stranger. They run away. That's why the Jews could not obey the law. Because Jesus was the only shepherd whom the Jewish sheep were going to obey. The sheep could not obey the Levites. They were strangers to the sheep. Yes. Asi mutorwa angatongo mteveri. Asi uno anomutiza. Nokuti azivi inzwire mutorwa. Makwaya azive inzwi restranger. Chesa akareva mufananidzo uyu kwavari. Asi havana kunzwisisa. Kuti zvaakavataurira ndezvei. Ndoda kuti ubate mazwa yausakanganwe. Kuti kana mufudza akauya achida kutora makwai ake. Makwai ake anodedzwa nezita. Tvangiri chitoparidzwa so. Unotonzwa mauri muchuya message kuti maridzo ndeyako isha ari kukudedza kuti utendeuke. Unenge wadedzwa nezita. Ndokunge uri kwai rake. Pari kunzi anodana makwai ake nemazita. Makwai anomunzwa omutevera. Kureva kuti ukazoona kubuda mufudzi mudanga umu kwaita dzimwe dzinosara. Dzinosara nekuda kwei? Hadzisi dzake. Musamanikidze kukumba mbudzi idzi. Hadzisi dzake. Yes. Hallelujah. Amen. Saka pamitsi 25:31 anoti zuva richauya Ishe achauya kuzotonga nyika. Achaunganidza marudzi ose pamberi pake. Achavaraura semufudzi anoraura makwai ake pakati pembudzi. Makwai ake pamusoro pembudzi. Makwai ake pakati pembudzi. Hapana kunzi makwai ake pakati pembudzi dzake. Aiwa, verenga, he shall separate them as doth a shepherd separate his sheep from the goats. Pakanzi, his sheep from the goats. Hapana kunzi, his sheep from his gods. God mbudza dzake makwai ndo ake. Saka akadedza kukaita dzimwe dzinoramba dzakamira. Imbudzi hadzisi dzake. Yes. Havana kuzvinzwisisa kuti ari kutaura kuti. Akatsanangura akati ndoi simplify. Yes. Zvino Jesu akati kwavari zve. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri ndini mukova wamakwai. Achinja amboti ndopfuura nepadoo, the doorkeeper anondivhurira doo. Iye zvina kuti iro doo riyera ndovhurirwa rere. Ndini kuti doo iroro ndovhurirwa doo inini ndopinda sinditetiri doo futi asi topinda nepadoo ipapo. Iye ukati hazviiti kana muri doo imamuzopinda nepadoo. Mumwe ndiye anenge akutaura zvonzi aiwa ititetiri doo. Ndine chipinda kuti nepadoo ipa. Saka system yaari kutsanangura iyi iverenge ichinzwa ndinayo. Vose vakanditangira kuuya imbavha namakororo. Apa ari kuparidzira vakamutangira kuuya. Chechi yacho yakazara marabhauma. Vasajuse, vafarise, vese vakamona kuti mfana uri muchova takauya kudhara. Hanzi ini ndini mufudzi wemakwai. Vese vakanditangira. Ndini doo. Vese vakanditangira. Impavha nemakororo. Asi makwai haana kuvanzwa. Ndokusaka vafarisi vachikoswera vachitandanisa nevajudha. Vajudha vateerere. Makwai acho akatizera kuti ateerere munhu wese wese. Iwe manje problemu yako unoteerera munhu wese wese. Wakamborohwa mari namagaya, wakarohwa namakandiwa. Iye zvino uri kuenda kwaFred, uri kurohwa futiko. Unoteerera munhu wese wese iwe. Uri kupuwa maspiritual spectacles ekuti unhonge mari. Unovimba kuti pane munhu acharasa mari. Zvinhu zvakaoma kudai so. Unofunga kuti pane acharasa mari iwewe. Pane achapusa zvekuirasa, iwe wongwara zvekuinhonga. It is the anointing yabva kuna Mwari. Oh yes. Hanzuka sanonga mari ndo resigner. Apana chamuno resigner amakara amusi pagraph. Ano resigner dari baba azona resigner ji. Ukuite hi baba. Kudara bazana kuti ano resigner ji Fred. Wakamboona baba wekumahombwe vachisaina divorce. Baba wekuma
Dini muko. Saka number one, Jesu ndiye door. Kana muna apinda neni, usha poneswa. Yes. Usha pinda, usha kuda, usha wana mafuru. Yes. Mbava ino ngo uya kuti ibe, ino kura ya nukuparazi. Uruwa wana utipanda kupinda ino kubuda? Yes. Upinda ubu wakaremo, unopinda ubuda. Israeli we saka pinda mumurero, aifanyi na kuzo mbuda. Yes. Lopo wana na mungachiti mumurero ambudi we, kati karemo murairo. Mfuzo, uri mjute, rozaewa, njofa kwa murewa. Kukurosi kutuko mwache mbuzo. Saka kwa murewa, kune mjute, haka mwache mbuzo. Murewa waka faro utara. Kutara jitobata saba ataize, shika. Shaka fane uti, uti nini ndiri ekta. Andit? Yes. Do ekta na parafini. Tumita drama na parafini. Parafina akusizina. All right. Mafaino ya kuzora ni kuparaza. Kwa ima kawa ya kuzodi? Inda kawa ya kutaye ne upenyu, uwe awe ne wakawanda. Yes. La, no, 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 no. Reshona rakata za unya sababuli saipa. Muna umarege, ni pavirige shokanaka. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Saka uya irrelation that ave ne upenyu. Asini chungu rakati they might have life. Urugona distortion yashu. Reshunda ringadai rakati indakawa ya kutivave ne upenyu. Uye kutivave ne upenyu wakawanda. Yes. Dopa nonzi newe kuma na vetura mari United. Abundant life kutenga Rolls Royce ne Bentley. Panyika pano hapa wanikwe abundant life. Yes. Abundant life, I life isinga gume. Yes. Ukaita 20 billion ma account, ukafa usina start 200, hauna kurarama abundant life. Warama a very short life. So tukasangana na metu sele vanokuseka inda ukumiza kuparara so. Ukaita manga 88. Ongo watu daiso. Iyo inini panandi ne 88 na andiri kutotanga kumira ndi mfuka ini. Pana metu selewa ito sikero wa chaga nite pupachiripa. Aine 140. Pana ikamu la buda. Ari mkoma na, ari mfana. Tango ono suchaga mkaza haku ma 300. Iyo watu para na 45. Ukuzi wazo kuzi itaprado. Ugo ita abadet life. Sorry! Apana abundant life, pano. Yes, yes. Abundant life, eternal life. Yes. Ino wani kwa kudenga. Wakoma na wakukuta wala uta abundant life kuita mari, wala kukunye pera. But ituna kutitinzu kisise, kutitasimu kire ipana hapa. Jesu, akaparitza John 10, yes, ari wani, yaka chuka yese. Achungo taura pa msoro pia kuti iye ndiye mfuzo imakwa. Apati wakapinda ne kumwe wakakwira majura o. Havasiri o the shepherd. Nekuti the good shepherd ano pinda ne pa do. Ano vuri wa do. O vaso ti inindini do. Pana hapa o vati mba faino ya kuzura ya ne kuparaza. Indakawa ya kuti vave ne upenyu. Uye upenyu wakawanda. Verse 11. Dini mufudzi wakanaka. I am the good shepherd. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu wake. Ndiye ndati tuda kuipa musoro kuti good shepherd. Good shepherd zvakaita nditarise. I am the good shepherd. The good shepherd loses his life for the sake of his sheep. Zvekuti ukasangana nemumwe munhu achinzi pastor izvezvi. Are kutoti ndiri mufudzi. Yes. Kuti pastor kuti shepherd. Yes. Kuti preacher kuti shepherd.
kuti evangelist, kuti shepherd, yes, kuti teacher, kuti shepherd, yes, kuti apostle, kuti shepherd, yes. Atikone kusvika pa level ya good shepherd. Amen. Unogona kungoita shepherd, haugona kuita good shepherd. Amen. Oh yes. Oh. Hallelujah. Nekuti anobva ati the good shepherd lays down his life for his sheep. Yes. Kureva kuti ari kuti kana wafunga kuita good shepherd, qualification, unofa kuti makwai ararame. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes, you can feel a vanguard. I did not go for to Maguara. Do to offer Maguari Pogdara and Gato Papa when Hagato Tenda Kari, Vagato Ponis, Ato Makwai. Good shepherd is an eater. Maguayes and Gagafa. Over half of Maguaya Mook. Yes. So good to Susan and Quai Bay Yuka. When they want to Pakuri, there are good shepherd. Kuti good shepherd kwakafanya kuti founder we church kana kuti high priest anofira makwa yake, but ndoda kuti ti pastor ndoda kuti muverenge John 3:16 mubva madzoka pa John 10:11 nekuti tinofunga kuti tikaverenga John 3:16 takabata John 10:11 hauzovhiringidzwa futi ne John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Scripture iyo yakaita sekunge iri kuti munhu wese anoda hake kuya ngauye. But kutadza zvako kuverenga kunoitwa navanhu. Ko kungoburitsa hudofo uri muno muAfrica nemuEurope uri mu America urimo. Vanhu vanobva vaparidza a free will gospel. Nekuti anoda hake kutendeuka huya, anoda hake kutsarudza Jesu kuti aponeswe. Ano Jesu akati anoda anamboti anoda hake. Hapana kumbodzi whosoever wants to, pakanzi whosoever believes. Yes. Saka musachinje verse muchida kuisa pfungwa dzenyu muverse. Hapana kuti anoda, pakanzi ani kana ani anotenda. Oh, yes. Now, do not go now with a rephrase this scripture. Can I go by example? Go clarify scripture. Kutuone kuti hapasi kunzi munhu wese anoda. Amai vanogona kuti pakati pevana vavo vari 5. Nasi ndiri kuda kuti ndikange nyama inonaka da kuraya huku ndokanga. Kuti mwana upi ne upi asina kuita wiwi magumbeze nezuro maneru anakiriwe. Amai wakadaro vana havana kugona kuti tese tiri kudya. Vanotanga kutobvunzana kuti pako pambedha pakaoma here. Zvekuti even isati yabikwa akaita uyu anotoziva kuti andimo mulist revachatsenga nhasi. That disqualifies kwa ne condition yanzi ani kana ani anotenda. Kutenda manje hachizi chinhu chaunogona kubata shaya orizina kupesera wa kutenda. Kutenda chipo chinobva kuna Mwari. Kureva kuti Mwari ane vanhu vakapa chipo ichi kare. Havasati vatendeuka, vamwe vacho vandori kumabhawa, vamwe vari kuroya, vamwe ipfambi, vamwe vari kuputa zvinodhaka. Asi vane chipo chavakatemerwa kuti nekuzara kwenguva vachachigamuchidzwa. Ndo vari kunziva kana mwanakomana apiwa vanotenda ivavo vanopona. Yes. Iwe renge John 3:16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mwoga. Mwari wakada nyika ndokubva apa mwanakomana wake akanga ari oga rinozotadza haro kuburitsa bikoteni zato zviziya izvozvo kuti toziya. Kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Hapana kuti Mwari akada nyika akaipa mwanakomana wake kuti iyo nyika igotenda iponeswe. Mwari akada nyika ndokubva apa mwanakomana kuti nyika iponeswe, zvikanzi kwete kuti ani kana ani anotenda. Yes. Ndo pari kunzi ani kana ani, pari kunzi muJudha kana muhedheni. Yes. Anotenda. Yes. Yakazotsanangurwa kana Paulo pa 1:17 dzava Roma. Kati ve ende pa John 10:11. Mwari akada nyika
akaipa mwana komana kuti anika nani anotenda icondition kuponeswa kune condition yekutenda urege kufa asi uone upenyu usingaperi. Yes. Ndini mufudzi wakanaka. Ini ndinofudza, ndinofudza zvakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Muranda usati uri mufudzi wamakwai, makwai asati ari ake. Unoti kana achiona bere shuya, unosiya makwai. Vanga 11 chete, dzokurudza 11 chete. Ndini mufudzi wakanaka. Eh, mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Anorasira makwai ake upenyu hwake. Saka paanorasa upenyu apa, ndopandaida kuti tisvike tobva tazobata nyaya yedu. Paanorasa upenyu apa, mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Uri kuona zvatiri kuita? Vanhu vanofunga kuti patiri kuya kuzoparidza, tiri kutsvaga vanoda havo kuti joina. Vanoda havo kutendeuka. Vanoda havo kutevera Jesu. Hazvisirizvo. Yes. Murume uyu ati, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for his sheep. Ndoda kubvunza vadikani. Kuti chakatanga shi, kuraswa kwoupenyu nemufudzi kana kuwana kwake makwai. Boza ari kuti mufudzi akanaka anorasa makwai ake, achitorasira makwai ake upenyu hwake. Yes. Kuti paanorasa upenyu, anenge achitoziva makwai acho ari kufira. Yes. Kuna kuti Jesu haana kuenda pakauvhara ndokubva aroverwa ndokubva afa ndokubva anzi namwari wafira anobva ati achiziva ndotonoparidza izvezvi ndione kuti vanoda kujoina nyaya yacho yemuchinjikwa. Amana ngatibatsirane. Zviri kunzwika here panapa? Yes. Vangeri ye free will yekuti munhu anozochuza arizina gaya kuti Jesu mufesa ari right ndoda kumujoina. Inoreva kuti Jesu musi waakaroverwa akanga asingazive kuti afira ani. Pane vhesi iri kuramba mukoma iri kuti mufudza akanaka anorasira makwai ake. Ipapa paJohn 10 patira mufudza akanaka ufunge anga asati arasa makuma upenyu hwake. Paaitaura kuti mufudza akanaka anorasira akanga asati arasa upenyu. Yes. Asi aitoti anotoaziva makwai ake, anzi anoaziya mazitawo, anoadedza nemazita, makwai anonzwa izwi rake omutevera. Yes. Asati arasa upenyu aiti anoaziva. Kwabva kwauya rimwe rombe rinotaura chirungu chiri correct roti, God put eternal life here and hell there and he gave men free will, choose what you want. Vanobva vakota vhesi yaJoshua. Joshua asiri Jesu akatofawo ari muzvitadzo zvake ari mumurayiro. Yes. Wacho uri kunzi wakavharwa kuti vanhu vaburitswe mudanga vaende kunyasha. Ndo uri kukotwa iwoyo kunzi free will. Joshua akatisarudza upenyu, Mozisi akazvitaura futi. Uri kukota Mozisi panyaya yemuchinjikwa. Mozisi akaroverwa here pamuchinjikwa? Ko Mozisi zvaakati chechodzwa wakazochechodzwa here? Mozisi zvaakati vahedheni imbwa haufambi wanhu uchitiri imbwa. Mozisi akadaro. Mozisi akatiita imbwa izvozvo. Chakatetwa vanhu naJesu pakauva. Amen. VaJudha mazuva emurero vaiti vakationa vava vasingade kuti mhorisa kudai, tatiri vana kutu. Yes. Haleluya. Amen. Saka Jesu ngatiwiriranei. Magwaro ati akarasa upenyu achitoziva mazita evanhu vacho vaari kufira. Regai ndikutaurirai vadikani, ndakasimba. Jesu haana regret pamusoro pevanhu vanoramba vhangeri yake. Yes. Nekuti ati makwai angu anonzwa izwi rangu. Iwe unotadza kunzwa vhangeri yandiri kuparidza iye mufudzi wakwe nekuti hausi gwai rake. Uchazoona kuti zvinofamba sei kana usiri gwai rake unoenda kupi zvofamba sei. Mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Kureva kuti madiro anoita Jesu vanhu vake vaakafira akakura zvekuti he donated his life, he lost his life for his sheep.
Iwo kaona vanhu vakaungana zvakaita vanhu vari pano apa. Aone mweya yevanhu vanoda kuponeswa. Unoona ma dollars nemapula nemarands nemapounds. Unoona mukana wekuita mari, unoona Range Rover iwewe. Ukaona vanhu vazara muchurch, unotanga ukakureta kuti vakabvisa ma 55 inoita mari yakati. But Jesu achiona vanhu anoona mweya inoda kuponeswa. Anoona vanhu vakarompoka, anoona vanhu vasina upenyu, anoona chipatara chakazara varwere, vari pa life support, anoona pachidimandwa rufu rwake kuti vanhu vacho vagorarama. Zvekuti unogona kutoona kuti mufundisi uyu akatumwa here naJesu zvechokwadi neattitude yake kuvanhu vari kuuya muchurch. Ukaona vanhu muchurch iwe unoona chii? Chechi yanga yakazara chaizvo. Yanga yakazara nei? Neshura. Ndakambobvunzwa nemumwe munhu zvikanzi sei muchiparidza mozoti vanoda kupai pai vanhu vese vanenge vaenda. Dei muchiti panoende vanhu pepe mamhati mbuise offering tozopfuurira zvedu mberi nekuparidza. Zvonzwisa tsitsi. Yes. Zvonzwisa tsitsi. Jesu aive nemari nekuti Judas aichengeta mari ende aiba ainombopera. Zvekuti dai Jesu akanga auya kuzoitisa vanhu mari, angadai akasiira vana Peter malone. Peter kuparidza koda mari 50,000 unoinvesta uparidza uchitenga umapa system ako. John ndiwe unozarurirwa ukazarurwa unozokwira ndege 100,000. Ana kusiya mari Jesu akati muchagamuchira simba kana moyo amuchena auya pamusoro pe. Empowerment yakasirwa Peter ndimwe amuchene nevhangeri rake. Amen. Hapana kusiwa mari. Iyo ndopa unongo chisimudza karevhu so kana chegumi chikasabviswa saka chechinofamba sei? Akakudzoti chechinofambiswa nemari ndiyani? Dai Maria ifambisa chechi dai vhangeri riko kuAmerica kuti hakune mari. Yes. Hakuna vhangeri kuAmerica. Vanhu vane mari, vhangeri havana. Jesu haana kuti ndakauya nemari kuzotanga chechi. Akati ndakauya neupenyu hwangu kuzotanga chechi. Yes. Kuti zvakatorera Jesu his life kuti chechi itangwe. It didn't cost Jesus money to start this church. It costed him his life. But the pastoral group of people in this 21st century church, they are obsessed with money. Money, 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 money. So to come in the church and us, you know, spend more time in church. Yes. Yes. Kupfura kupari zirwa kwe mwaya yawan. Shokura mwaya. Yes. Oh yes, oh yes. Era sika church. Haina kubva mumaoko emfudza akanaka. Fudza akanaka anorasa upenyu hwake kuti makwai ararame. Zvekuti ukanzi naJesu ngatishande itese. Ibvo waziva kuti cost yekufamba naJesu mubusiness rake remakwai inogona kusvika palife yako futi iwe. Ukati kuna Jesu ndakafira vhangeri yenyu, Jesu anobva kuti tafanana, ndakatoifira uya kuno. Tisangane vanofira vhangeri. Hachisi chinhu chinowana. Yes. Iwo akafa zeyo, ndakatumwa nemota. Vakandigarira pa bridge pandofambira. Jesu kuti hazvina peini mufano wangu. Hautomboziva peini pauri baba. Sambotaura zvakuiti zii. Kunzai nini kuti kurohwa kwakamira sei. Ndakapfuurwa nefuti zvonzi habara harina peini mufano wangu. Uya umbotestwa akashambudze waya dzakandirova idzi unzwe zvazvinoita. We can only imagine pain yakaenda Jesu through kuti vhangeri yake iparidzwe. It took him a great deal of pain kuti vhangeri iparidzwe. Yes. Hallelujah. Amen. Saka kana tikaparidza tishungurudzwa zvatinoita izvi. Chinotarisa mudzwaro kuti akashungurudzwa zvakadi, akatambudzika zvakadi, akarwadziwa zvakadi. Toona kuti kurwadziwa kwedu hakumeche kwake. Toona kuti hatina need yekukomplaina kwaari. We don't know my levels of pain toto dzidzira tichafa tisingazive kana da kuziva pain unozomubvunza muso wari kuti yes zvinoitika sei zvino unonzwa sei kuti wakamira kudai
munzwa unzi jho musikau mako chipita na muni na muganda so yono pita kumso reportanga ubuda so vanhu vacho vakaisa munzwa iwoyo havana kusarira maoko vakachandisa simbi vachitika kubayo but vaisa musoro memunhu. Yes. Ndiri kufunga kuti vhangeri yanhasi kana paina anoda zvekuparidza paridza panapa ichakuendesa kumba uchifunga zvakare. Amen. Kuti ndakatumwa here zvechokwadi regai ndisiye. Tinenge ndakapinda mugrupu revari kunzi vese vakanditangira. Impava. Saka nauye kunzi moda kuzviita imi mega haina kutanga nhasi yakatanga mazuva a Jesu. Bozi Jesu zvaakauya ana kuti paripo vamwe varuparidza chokwadi. Akati ndini chete. Yes. Vamwe vese impava nemakorona. Ina handigone zvangu kuti ndini chete. Asi ndinogona kuti vhangeri yandiri kuparidza ndiyo chete. Tingatosangana nemumwe ari kuiparidza iyo iyi. Akugone kumuka imwe yakasiyana neyandinayo. Ikanzi ndeye chokwadi. Hazviiti. Yes. Imwarano kuna kutuma mumwe munhu kuAmerica akaparidza shoko rakafanira ndinaro. Kukamuka mumwe kuAfghanistan. Hakugone kuzomuka rimwe rakasiyana nerine. Amen. Rinenge rari nhema iro. Amen. Ah. Vhangeri yandiri kuparidza ndiyo yakaparidzwa navana John, vana Peter, vana Timothy, vana Philemon, vana James. Yes. Alright. Saka iwewe ndiwe mufudzi akanaka. Saka chinozosaka iwewe uregere kufanyirwa kukudzwa stereki kupfuura Jesu. Kana ukaparidza zvakanaka zvakadii. Kana ukafamba mhepo uchiparidza so usinotsika pasi so vanochiti oh, miracle maiona sei dzadziri mhepo. Kana ukasvika paparire nyatwa ukaporesa varwere vese haugone iwewe kudiwa nevanhu kupfuura Jesu. Yes. Nekuti hakuna chandinogona kuitira munhu inini chinogona kumecha zvavakaitirwa naJesu paKalvari. Kana ndikatanga kuchera zvibhorani izvezvi kana kuisira vanhu masora mazimagetsi akatiza aripota achiuya saka sola iso ndoisira vanhu sola. Vanhu vakadai nini kupfuura Jesu. Inini ndatombavha negororo. Ndinoda kubira Jesu vanhu vake. Vanhu vanyari kudzimbavha havasi kuba mari dzevanhu vari kubira Jesu vanhu vake. Iwewe kupfugamirwa iwewe paairport uchisvika zo vanhu gwada gwada profeti vasvika asi Jesu akaparidzwa havana kana nguva yekugara pasi kuti vateerere kuti Jesu ari kuti kudii vanoteerera munhu nemashoko emunhu asina kunyorwa mubhaibheri. Yes. Vachiramba kuteerera mashoko aJesu ari mumagwaro watova mupavha negororo. Amen. Because ati good shepherd anorasira upenyu hwake makwai ake. Iwo chawakaitira vanhu ava chinenge akwikwidzane neJesu akarasa upenyu nekuda kwevanhu ava shi aregai ndinyatsotaura ndakasununguka chamakaitirwa naguti imimi vanhu vekuzayo jachi chinopfuura zvamakaitirwa naJesu. Jesu akatuma Pauro kuparidza kuti murayiro wakagumira paKalvari kuti ari kuramba ari kukutorera ichegoni. Haleluya. Amen. Mubvunzo wangu ndewekuti chii chamakaitirwa naguti chinopfuura zvamakaitirwa naJesu. Chii? Haleluya. Makaitirwei? Ndoda kuti ndiwane light panapa. Tikakwanisa kupedzisa scripture yangu tichibva tazoenda. Pane pandira kuti tisvike toenda manje manje. Right. Saka Jesu anoti iye verse 12, but he that is an hireling and not the shepherd, whose own the sheep are not, seeth the wolf coming and leaveth the sheep and fleeth, and the wolf catcheth them and scattereth the sheep. The hireling fleeth because he is an hireling and careth not for the sheep. Verse 13. Muranda usati uri mufudzi wamakwai makwai asati ari ake kana uri muranda makwai hasako unoti kana achiona
bere rishuya anotikana akaona bere rishuya anosiya makwai obhatiza bere rinobvarabvuta makwai nekubvaraparadza makwai unotiza zvari muranda muranda anotiza nekuti muranda zvake haane hanya namakwai haana hanya namakwai saka aitaura kunzvengwa kwaiitwa Jesu nevanhu vari varevhi vachisiya vafarisi vachipinda muchurch ndomapera ari kutaura achitanga kuparadza vajudha vachivaparidzira kusekamvhenta murayiro vachivaparidzira kumonyorora murayiro kusvikira paane mumwe mutemo munyowani yana kobhani mutemo waiti mwana akasateerera vabereki vake anotakwa nemabwena vachifa vafarisi vaiti mukati pamari togona kunyepa kuvabereki venyu kuti maa muri pasinagogo muchiita basa ramwari izvo muchechi yaisraeri nesinagogo yacho yanga isiko zvakare haleluya ndinonzwika saka ndinoda kuti unzwisise kuti hanzi kana uri muranda usiri the good shepherd ukaona mbere unoita sei saka ukaona pasta achiona vanhu vachiparidzira vanhu nhema achiti usabate mumwe mushumiri ingoparidza chete Jesu ari kutiza haana mweya wagood shepherd maari kana wakatumwa nagood shepherd ukaona mbere ichida kubvuta makwai autize unotodzinganisa bere kusafegarda upenyu hwemakwai nekuti mweya wagood shepherd uri mauri haleluya chinosaka muparinga ataure kuti vanoparidza nhema havafanire kufumurwa zvinhu zviviri chekutanga ndechekuti iye mumwe wevanoparidza nhema saka agone kufumura vamwe vake chechipiri chekuti haana vhangeri yacho inofumura nhema ndosaka uchiona achikokwa kunana methodist efm achipiwa tumari twokupiwa nzi love offer unofunga kuti ini ndikakokwe nefm vanozoti ndikakokwa kuefm ndosiya ndaivharisa ndosiyavhara haleluya ukaparidza uine mweya wenhamo unoitwa kunge tishu nekuti chero paraiswa pamuviri wemunhu rechikoti thank you harina choice bcause ragara chaita mutoilet wedhe rapukutiswa dzihwa kana chii hapana chiri nani unoitiswa ufundisi wenzara wekuti uyemparidze zvakati vana vachakukomborerai pwa mari haleluya ndiri kunzwika here saka ndiri kutaura nekuti tinoda kunobata imwe nyaya panapa ndiri mufudzi wemakwai but kune varanda vasina kutumwa nemufudzi wemakwai vakaona bere vanoita sei vanotiza saka kana vachitiza vanoita sekunge vanonzwisisa isu hatiparidze sachiwenga munhu wese munhu wamwari kunyepa ukasatotaura kuti gororo ndiani ndiwe rekutanga gororo racho because Jesu akabva ati vese vakatitangira makororo mukataiwa musaparidze muchishora macheche vamwe Jesu anambodaro haumuzive Jesu uyu Jesu watinayo ndiye ari kutoti vese vafarisi hapana kana one ari right impavha nemakororo vanaruka vakanyora kwaka kuine n'anga ainzi Simoni pasamariya vana Pauro vakasangana nana Elimasi vana John vakasangana nana Diotrephes tatina Alexander manjimanjapa anga achinzi anga achiti shungurudza naPauro iwo wakazvinzwa kupi kuti vhangeri rinoparidzwa mushumiri asingataurire vanhu kuti musateerere nhingi Jesu ari kutotaura kuti musateerere vafarisi imbavha iyo ndo pakuti bhaibheri munhu wamwari ando zvaanoita here unomuziva munhu wamwari iwo ungataura zvemunhu wamwari iwo uchiswerana nagutu ukanzi nongedzera munhu wamwari unganongedzere kuti chii chamwari chiri panaguti chauina chewe chaungatiwe kuti munhu wamwari akadai akanyepera vanhu kuti akaona mutumwa kupindura nanhasi vanhu ari kuendeko hanzi akanamata kusvika asiya magokora ake nemabva ake padombo nekunamata baba kumakadombo nemunamata ndobv
zvazodi hapana anongorikoma mabhage ukasvika wapindura kuti tione hapana chinotaurwa kuno kune kuna Australia vana vagone kunovaoneko saka Jesu paaitaura kuti vese vakanditangira imba vane makoro anga ine chinangwa chipi chekuti makwai asiyane nekuteera mbavha nemakoro vagoteera the good shepherd musiwoyo vanhu vaida kutonzwa kude chechi musiwoyo udai chechi yemakororo muteere yemufudza akanaka udai chechi yemakororo teerai Jesu mufudza akanaka udai chechi yembavha muteere anorasa upenyu hwake kuti murarame ndo yanga iri ajenda yacho iyoyo haleluya aisi nyaya yekubhabhatirana ta kunamata mwoyo wako kunyemba kunamata usu mwoyo wako kunamata ivhangeri yechokwadi kana pasina chokwadi hapana kunamata haleluya alright ende pa John 14 John 10 verse 14 ndini mufudzi wakanaka atsokorodza food I am the good shepherd ndinoziya makwai angu ah Namakwa yangu anondiziva ini. Ah. Makwa yangu anondiziva. Yes. Baba sezva anondiziva. Dara anondiziva. Neni ndichiziva baba. Ini baba ndovaziva. Ndinorashira makwa yangu upenyu hwangu. Ndinakufa kuti makwa yararame. Namamwe makwa ndinao. Chinzwa manje. Tambotaura kuti achitanga John 10 anenge achitopinda mudanga. Tunodedza makwa yangu nemastawo vanonzwa izvirango ndovaperekedzera kunze ndonovafudza ikoko apedza nemakwa ari mudanga ndokubva ati ndine mamwe makwai tangidzai 16 namamwe makwai ndinao une mamwe makwai asiri mudangawo asati ari edanga rino ah omera Jesu vaoko ndive manje uri kurehwa yes makwai iwaya asedanga rino Dangarino imba ya Israel. Yes. Dangarino i Old Testament. Dangarino i Law of Moses. Dangarino i Levitical priesthood. Yes. Dangarino i chegumi. Dangarino i sabata. Dangarino i first fruits. Dangarino mutambo wematumba. Dangarino i Passover. Chikadzi makwaiwa ya asa anaita kwavanogara makwaiwa akuitwa zvese zvesabata. Pati ndangu zvakadaro. Amen. Ukashika kwavanogara so unonzwa achitaura zvabenhura zvedoro remvura. But hasi mudanga. Yes. Amen. Saka munoita sei nemakwa iwaya? Na iwo ndinofanira kuuya nawo. Munouya nawo here? Muno apinza mudanga uma maburitsa vamo. Ashanzwa inzwi rangu. Eh. Richavaboka rimwe. Yes. Nomufudzi mumwe. Mambodzwa pachitorwa zvedanga. Haana kuti richava danga rimwe. Vanobuda mudanga ubva vaita boka. Amen. Ndopa unonzwa rimwe ndichiti mukandipinde mudanga umera Jesu maoko ukanzwa munhu achitibata sabata bvisa chegumi ari kuti pinde pai mudanga munonzi mupindwe here vanga varimo vakatobuda ufunge vakatoenda kunze kunze hakuna danga kune boka ririko Saka unonzwa Paulo pa 3:27 nditwedza vaGalatia kuti Yesu akabhabhatidzwa muna Kristu makafeka Kristu akusisina muJudha kana muHedheni akasungwa kana akasununguka murume kana mukadzi mavavamwe muna Kristu Jesu Yes Patudza vaEfeso anobva takaparidza rusvingo rokuvengana iwo murayiro wakarayirwa ndokubva aita rugare kuti vave one obvanzi akabva atavaka vhangeri pa foundation eva apostola ndokubva vaka church yake ndokukara irewa yes saka ukanzwa mushumira achititedzera murayiro uda kuzopinde mudanga manje mudanga macho ndoba akazara mbavha nemakororo idzi dzanga achidilana zvidzi kangopinda mumurayiro vatomu notana pakanzi welcome thieves and robbers Nzwa yakunzi international church. Rosho chiri international pana Jesu chi. Jesu anogara kudenga. Nyika ino it's one of his properties. Chiri international chi. Ndakuchikidzira vanhu kuti unza church yakakura chaizvo. Apana chiri international pamusoro pa Jesu. Jesu ari spiritual. Yes. Saka kana uri kutopinda kune church inonzi international. Uda izvezvi zvinorana. Yes.
uye kuboka kuneva kunevamo kuda mdanga itukuna rapa sende paku nasi uru kuda mdanga verse 17 saka baba wano ndida dara anokuda nokuti ndinorasha upenyu wangu ndigo utorazo akuna munhu ungatorera iwo asi ndinohurasha ndimene yes ndinesimba rokuhurasha yes uye ndinesimba rokutorazo yes uyu murayiro ndakapiwa nababa vangu manya kusvike pamberi pacho ipapo kupesana kukamukazve pakati pavajudha pamusoro pemashoko iwayo wanzwa kuti vhangeri yechonai inomudzasha wazvona kwakuya kuna Stephen vakagedageda beno kuna Paulo vakazomutinda na Silas pana Jesu vakaita sei pakamuka hondo chikuti mashoko aka asi right yes ipapo kupesana kukamukazve pakati pavajudha pamusoro pemashoko iwayo yes vazhinji vavo vakati uno mweya wakaipa unopenga munomuteererei yes pane munhu arikutonyora mashoko iwayo pa Facebook apo kuti chiwekale mweya wakaipa unomuteerere ukati arikuti kuti vanga munomuteererenga iye aripo umera Jesu vavo kurwara kwacho zvakwakaita arikuti kuti vanga munomuteererei iye aripo kuri kutsvaga iwe ipapa unouya kwaita uchipopota anorwara kanditeerere zvinhu zvakadaro asi wanga wagara ipapo mangwana unobuda kuti go auzi kuti anorwara achiti kudii nhasi pakupedzisira uchatora chiwe ndiwo murwere mukuru zvafanira kuti kumukadzi wako anenge zita remapundu akadaiso nokubikira onai kuchekwa kwaitwa mavheji acho nekuwanzwa sauti kwazvaitwa ikaindinzwa kuti zviri kuita sei zvikumbonaka zvinhu izvi zvamusoro mapundu here akadaiso ngenditore ukuku kanaka ndipeiwo mhiripiri pasera sadza riri kushata vari kusvika mukonde wese pu wapera zvinoshata hutete nobva wakuta kuturai mbini bika irimwe chinenge chichiitika choti mweya wako unenge uchipupuro chokwadi nere chokwadi but munyama mako mune pride because wagara iwewe hausi gwai rake chasaka unzwe pana panhasi namwari uda kuzonzi urwadziwe moo kudzwa romoto uchitsva waakupurayerwa vhangeri uchinzi uri kuona musi uyu ndonhasi ndo machira unenge uchiita ukuchira vhangeri yemusi uya uya wakaramba handinayo hanzi anopenga ane dhimoni vamwe vakati mashoko awa haazi ari omunhu wakabatwa nomweya wakaipa ko mweya wakaipa ungagona kusvinudza mesa mapofu here waona kuti yabvira kujohn 9 inyaya yemofuri yariya yacho imwe chete yes yaiva nguva yomutambo wokuwandudzwa kwetemberi pajerusarema iri nguva yechando chaiva chando yes jesu akafamba mutemberi pabiravira rasoromoni yes zvino vajudha vakamukomba vakati kwaari ndobva vadzoka futi uchativetsa kusvikira riniko uchativhiringidza pfungwa kusvika riniko kana uri kristu iwe kana uri kristu ingotitaurira pachena jesu akapindura akati ukuona nyacho shamwari hadi kunyepera tiri confused takakumbuka zvedu wambotivhiringidza but ingotitaurira ndiwe here mwana wamwari iwewe inzwai kuti akavati kudii ndakakuudzai mukasatendi mabasa andinoita muzita rababa ndiwo anondipupurira yes asi ima hamutendi ima hamutende ima hamuite sei haana kuvanyengetedza kuti pamwe ndikakuclarifaira ima issue zenyu munopedzisira matenda chinosaka mubvunzo kuti ndini kristu here indaparidza nhau yekurasa upenyu uri kunzwa pane nyaya yacho ukaona paparidzwa nhau yekuraswa kweupenyu woramba uchibvunza kuti ndiwe here kristu hautende unzwa vachiti aiwa dai ati gore rineri nderekuita mari taitenda ikoko hakusi kutenda kuvhengedzera ruchiva itsungu pataurwa nhau yekunzi ndiri mufudza akanaka ndinorasa upenyu hwangu nekuda kwemakwai angu kuuya munhu achiti ndiwe here kristu saka munoda kristu akaita sei kana anorasa upenyu asiriye ndomubvudzo wandiinawo manyero ano munoda vhangeri akaita sei
kana yaka kufirai kuti muende kudenga isiriyo munoda akaita sei vanoda yekuti uchibva pano chano nonga mana vanoda ye judgment night oh yes vanoda ye akuma ndoya vanoda hallelujah amen vanoda ye loveless manango yekuti akaona mapuru ane moyo wemapuru loveless manango ukuswera achitwa kunge gure nemapoliticians ku hiroseka manango manango unotane zvishinu zvari kupanisa kana chimwe chetapa yes haleluya amen uri ndori nombo ndiye paniwe uye pana pa okamara kandi kana uri mukadzi chai chauri dzisiti kuone iwo makasununguka here kutaura neni uri ari mbobvudzwa izvozvo ari udzwa kuti ndokuda rongodzo yakuno Mari handei unopfimbwa chiwe chichi chapfimbwa ewe kona politician niko kudedza uyakudo wakutochereka chereka kuka kachongwe kechindia hauna vhangeri yes kana ne vhangeri vanhu vekunyika vakada kudedza vatanga vagara pasi wobvunzana kuti kuti abvume totaura naye sei yes hallelujah Ha. Vanhu vechechi vanondishamisa vadikani. Kuti vanhu vekwaMwazha, vanhu vekwaJohani Marange, vanhu vekwaMugodhi, maefe mumaZioni. Anoenda kuHeroes Acre kana kuchivigwa gamba rafa. Asi kukafa member yeopposition havaende. Icheche here yakadaro. Pane rufu rwemumwe munhu rwakakosha here kudarika rwemumwe vanhu vakapfurwa nenyika havaende kunobata maoko vangatenda kunokorokotedza vauraya vacho chofamba sei chechi unoziva here kuti mazuva ana world war yaiplaya a very very pivotal role yekusupplya mabandage kune vanhu vanenge vavictimizwa nehondo iyoyo even mahondo yekuchimurenga vanhu vaitiza masoja vainohwanda muchechi kuti vararame Iye zvinezvi church yava an extension of another political party. Yes. Munhu wemudisi ari kutiza masoja anogonere kuhwanda akanopinda mbamba mwazha. Zvinoita here? Ndikubvunza kaini vadikana kuti munhu wemudisi ari kutiza kuurayiwa anogona kunopinda here mbamba manhango akararama. Iye manhanga manhango achikochereka chereka so. Pese paruzo zvezano unomona ari ipa. Unongori hure remunhu waMwari. Yes. A spiritual prostitute. Yes. Without any ethics, any dignity, any principles for that matter. Yes. Yes. Vana Elisha vainzi akasimuka so akafamba kupinda muDamascus. Yaita news Elisha apinda muDamascus. Yes. Vanhu vachiziva kuti mukona munhu waMwari afamba ane zvaMwari zvafambira. Yes. Yes. Kuti ngoni kwa pese pese so. Kunga chikushani chefojwa. Iti kuna munhu ari pasaidi pako munhu waMwari aone kwa pese pese. Yes. Ano famba akatakura nawo dza Kristu dzemuchinjikwa. Amen. Hanzi uchati doubtisa kusvikira riri. Kana uri Kristu titaurire. Pabva mukuparidzwa vhangeri yekuti ndinorasa upenyu hwangu kuti makwa yangu ararame. Kunoya vanhu vachibvunza kuti saka vhangeri yechokwadi ndei. Akapindura achiti kudii? Asi mamu, Jesu akapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda. Hamuna kutenda. Mabasa andinoita muzita rababa ndiwo anondipupurira. Mabasa andinoita muzita rababa anondipupurira. Asi mamu mutende. Ima mutende. Nokuti hamuzva makwai angu. Hamusi makwai angu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Ini ndinoaziva. Ini ndinoaziva. Uye anonditevera. Uye anonditevera. Ndinapa upenyu usingapere. Ah, ombirira Jesu maoko. Makwai api wewe anoiti woi rufunge. Fudzari pasaidi pako kuti makwai anopiwa chii. Pedzisai.
Anga afino kusinga peni. Afe makwa ine kusinga peni. Uya akuna munu nga puta muroko wangu. Umbere Jesu maoko. Uligona ere, but when you come into Jesus' hands, you are at the safest place ever. Yes. Because ati hakuna anondi putira kwai muroko wangu. Yes. Pedisai. Zanaka piwa na baba angu, zikuru kune zose. Kune zose. Hakuna munu nga vuta muroko wa baba angu. Saka Steve na alikubuda, kufa pakatipe vanu, alikufa panyama. Ano vati isheka mchire mwea wangu. Alikuziva kuti even itishibuda mnyama, I remain in the hands of the Lord. Yes. Hakuna anondi vutira kwa irangu. Hallelujah. Yes. Hande pa John 8 tipenze. John chapter 8. Verse number 42. Tangi number 40. Jesus said to the same people wa Judah. Tangi number 39. Wakapindra wakati kwari. Baba veru ndi Abraham. Wa Judah wakashika pakapakapakati kuna Jesu. Tirivana wa makandiwa. Tirivana wa Abraham. Jesus akati kuti tirivana wa Abraham. Tangu fanu kuti tirivana wa makandiwa. Was Abraham na makandiwa wakafana na pachinu wani. Pa uviri wava, pana akarasa upenyo wake. Yes. Ni una kwevani? Abraham antodawa kuponeswa. Yes. Unozo uviri nga pa Galatians 3 from verse 1. Unozo wakuti verse 7 utenda. Lano ropa fatwa pa mwechete na Abraham. Kuroti isusu na Abraham. Tese, chunoto tambi zi kuponeswa. Abraham is not better than us. Yes. We are actually better than Abraham. Because istaka pari zi kufangiri yenye nyasha. Chichiri mnyama. Abraham akaiwana buda mnyama. Yes. Amen. Umera Jesu wa hoko. Chikanzi ni wa Juda, tiri wana wa kuti. Jesu akati kwa vari. Taimai wana wa Abraham. Maita mbasa Abraham. Asi zino muno chaka kundurae. Ini munu waka kuza izo kwa. Muna kundura hirei. Yandaka zwa kuna mwana. Ae wa imbabirai. Zudara pasani pautu, muna kumura hirei. Nuti ndaka kupari zira icho kwa hadi. Aka vati. Zukuru zepa mapeza hepa pa. Aka funzo. Mwana kundura hireka. Hana kuwa siya kutuwa piture. Aka vati. Nekuti tukutawura icho kwa hadi. Aka titika kutsia kutuwa piture. Mwana kujepa. Yes. Kutaruta kukura hira kutuwa kumenda shu politics. Nukupari zira icho kwa hadi. Kana paina choku nye pa parezo. Taura taura. Asi zina muna chaka kundura. Ini munu. Waka kuza icho kwa hadi. Yanaka zwa kuna mwari. Mwuna utura yanda. Itaka kupari zira icho kwa hati. Chandaka zwa kuna mwari. Abraham anakita izo. Abraham anauchaka kundura. Saka murugu nyepa. Musivana wa Abraham. Yes. Saka urugu una ere kuti. Ano vati makwa yangu. Ndaka api wanababa wangu. Nyozo hata ora pa John 10. Dinofira makwa yandaka api wanababa. Alright. Saka yone makwa yako. Patikana uchuhu ya unudeza makwa yako anutera. Saka. Papa paita vanhu vati bavane makoro ndobva kwaita vamwe vanzi vakauya vakati tida kutenda but ti confused tibatsire zvikanzi hambo vakatenda imi mamusima kwa yangu ndosaka musingatende saka taenda ku John 8 kuti tibvunze kuti zvavakanga vanzi havasima kwa yake vakanga vari makwai ani. Yes. Imi munoita mabasa ababa venyu. Munoita mabasa ababa venyu. Vakati kwaari. Atina kubere kwa no upomu. Atina mume baba shamwari. Tina baba wamu. Tina wani baba. Iye mwari. Wachinja furuko nita wasebe kwa wawo. Aywa mwari na suti tari saize. Mwaka sunuguka. Ukada kono tumundu ya atende. Kuwanda kwe mababa mati baba no wanda. Yes. Yes. You bet angel wachuya mundu mzimbabwe. Aywe mwana wa Victor Boateng. Iye jinesha awa mwana wa Pastor Chris. Mati baba alikungo chinja. Ano wanda. Kwa Boateng wakaneta nila na mari. Mareza Boateng anga awanda. A Boateng chaitora. Uya akati mma nisha shukwa nisa. Ndoto ido wafuti mari. Ah muna angade utindi mpende 20% cheko. Lege nchako wangu baba. Chris ndo kupa hanzi ndo kupa 10%. Pa Mareza andri kubira wangu hawa. Ndo kupa 10%. Chris akati you are blessed. Katalambano. Saka jeshi kari kwa sika kwa Kristo. Kari kura sika kari iko. Saka nyaya ndaka shambisi kwa na ya maji. Dekuti mwana wa yupe angel haa kuporofiti.
akanga ari kuchechi kwa Bushiri achiti Bushiri ndi spiritual father wangu. Bushiri anoti angel ndipo bongo. Saka anazotarisa Bushiri baba wako ndiani? Ndipo angel. Wapo wapo za mwana wa angel baba wako ndiani? Ndipo Bushiri. Saka pane zvinhu zviviri zvakaitika. It's either angel asiri mwana wemfana uya uyo. Pane signs dzakaitika pakati pa Beverly na Bushiri. Pane upombwe pakati pa. Kana kuti. Ndozvo. It's either angel akachengetedzwa mwana wa Bushiri. Mfana uya abva azodzwa na mama wake kuti savoyepere. Baba wako ndiye. Mumbero ndiwana kupamba. Yes. Kana kuti mfana uya uyo pose apa amuzukuru manje wa angel pose Bushiri mwana wa angel but Bushiri baba wangu kuti mwana wa angel amuzukuru wa angel. It is confusion. Yes. Saka kuti zviitike izvozvo manje kuti agozoti kuna angel mase kuruva pane hungochani wakaiti. Angel inenge itori ngochani. Yes. Kuzino gara nemwana yozopedzera yakudzi sekuru nemwana wakazvara. Ungochani. Hallelujah. Kuti angel anogara nemukadzi but ingochani secretly. Hana mwana. Anoita uko adopta. Inzwai vadikani. Vanhu vakati tiri vana vaAbrahama zvikati Abrahama anga asikadi kundiuraya. Imi munoda kundiuraya hamusi vana vaAbrahama. Zvikanzi shamwari ka achanaonetsa ane manje. Isusu tazvaidza discount. Tina baba 1 tiri vana vaMwari. Saka buri vana vari vaAbrahama. Wakambovanzwa kuti vanoti Mwari baba. Vozotoka kuti vauti Abrahama baba wedu wekutenda. Vari mulisti revana. Yes. Ukaona kuti tiri mwana waMwari. Wobva wazoti futi uri mwana waAbrahama. Inzwa kuti baba wako chaye ndiani. Jesu akati pa Abrahama na Mwari hapana baba wako iwe. Yes. Ava ndo baba wako ava. Jesu akati kwavari. Dai Mwari aiva baba wenyu. Dai Mwari aiva. Amboti dai Abrahama ari baba wenyu. Mungadai musika zvake kundiuraya. Yes. Ndobva vazotora iti saka Abrahama takumusiya. Tava nevaMwari. Zvikanzi dai Mwari aiva baba wenyu. Maiti dai ini. Mungadai muchida inini. Nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari. I proceeded and came forth from God. Nokuti handina kuzviwira ini ndimi. Hatina kungouya ndega ini. Asi ndiye wakandituma. Mwari ndiye akandituma kumira pagomba pandiri panapa. Hamunzwisise iko kutaura kwangu. Seiko musingatende shoko randinokuparidzirai. Nokuti hamugone kunzwa shoko rangu. Nokuti hamugone kunzwa shoko randinoparidza. Imi muri vana vababa venyu diabolos. Munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari murai kubva mukutanga haamiri muzvokwadi nokuti maara hamune zvokwadi kana achireva nhema unoreva zvake nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Yes. Asi ini zvandinoreva zvokwadi hamunditendi. Kuseiko musingatende panoparidzwa chokwadi? Hanzi muri vana vababa venyu diabolos. Yes. Chinosaka murambe zvokwadi muchienda kunhema. Baba wenyu ndiwo muridzi wenhema. Yes. Saka imimi munoda nhema nekuti baba wenyu ndiwe nhema. Yes. Asi ini ndiri mufudza akanaka dzangu waidzinonzwa izwi rangu. Izwi rangu ndire zvokwadi. Saka vanoteera Jesu vanoteera zvokwadi. Vanoteera diabolos vanoteera nhema. Seiko musingatende vhangeri yaJesu handei nayo? Ndianiko kwamuri ungatitendisa kuti ndine zvivi? Pane zvese zvandaparidza ndiana angati pane chaanowana chinopesana nemagwaro. Kana ndichireva zvokwadi. Kana ndichiparidza chokwadi. Unoregereiko kunditenda? Sei musingatendeuke imi vanomira pana first every day? Uri waMwari unobva mashoko angu. Dai wakanga uri waMwari kubva date rawakatanga kumira pano ndichiparidza. Ungadai wakatenda vhangeri yaMwari ukatendeuka. Imi hamunzwi nemhaka iyi. Iwa hautende nemhaka iyi. Nokuti hamuzati muri waMwari. Hausi waMwari. Ah, ndatopedza izvezvi. Ndoda kuti ufunge pamusoro pemazwa aya. Kuti Mwari ndiye akasika tese. Anotonzi akasika munhu nemufananidzo wake. Asi Jesu wacho akasika auya anotanga kutaura vhangeri inoti pane vamwe vanhu vasiri vaMwari.
vanhu vakasikirwa diaporos mubvunzo ndewo kuti papso pakati pevanhu nasatani akatanga kusikwa ndiani magwara anoti satani akatanga kuvapo vanhu vasati vavapo yes kana vanhu vairi vanoda nhema kufanana nadiaporosi baba venhema chakagadzirirwa chimwe chii pakati pevanhu vanoda nhema nasatani baba venhema vanhu vanoda nhema havasiro vakatanga kuvapo mwari akatanga agadzira baba venhema ndokubva azosika vanhu vanoda nhema kuroti mwari paakasika achiisa mweya wavanhu vachiuya panyika panapa aitoti ava vanofanira kuda zvokwadi nekuti vari kufanira kuteera mupfudzi wavo anoparidza zvokwadi vanofanira kutenda zvokwadi yes avava ndevenhema baba wavo haafare kana akanzwa zvokwadi anofarira nhema saka unosikwa uine ndangariro dzakachunwa kusvika pakubata frequency yenhema pakaparidzwa chokwadi chajesu iwe hausi gwaira jesu unoofendwa unogedageda meno unoti ane dhimoni anopenga zvakaitwa nevajudha pajohn 10 asi pakauya rimwe richiti ndabva kunigeria I carry a special anointing unojamba wangu uchatsemura nguo obva kuti I receive today is your day I receive murayi wako anofa manheru ano I receive ukasaita gomari gore rino ndoresaina I receive bata hombe I receive isa basket I receive chenda kumba I receive uyenewe mangwana I receive koreda rimwe robvura uya bata hombe I hombe mbvunzo kuti makazo resaina here gore rakapera makamati ndikasaita mari muno resaina andakuita resaina unoda nhema saka unotinokuitisa manyukunyuku saka tanga tichinetseko sei vanhu vachiramba chokwadi kana chichiparidzwa haisi nhau yekuti ivo vanorizina stereki vakadhizainwa vaine sensitivity kunhema they were created for the devil saka inzwa mwari achinzi ndiye akasika vanhu vese ari kunzi vanhu vese havasi vake ane vamwe vaakapa kuna satani jesu anoti imi muri vana vababa venyu diaporos saka paya patambobvunza kuti paanodeedza makwai makwai ake achimutevera anosara anoenda kupi because danga racho rakabva rapanywa wazoziva kuti anoenda kupi anoenda kuna mutara wavo ukaona uchiti abrahamu ndebo rimwe zuva mwari ndibobo wosi mwana wamwari uri mwana wadiaporos kana uri mwana wamwari haumbofa wakachinja unoti ndiri mwana wamwari nokuti jesu ndiye akandifira abrahamu haagoni kuita baba vangu nekuti haana kundifira he was just a type and a shadow of jesus christ uchatendeuka here iwewe manheru ano iwewe uchatenda here iwewe uchaponeswa here usati wafa iwewe unozviziva here tinogonota 2 days wabva pano ukarwara ukafa sei uchifunga kuti unofanira kuverengera wozofunga uda kutendeuka akakuudza kuti mazuva iwayo auda kuzofunga iwayo unawo akakuudza ndiani ndimi vaya vanozoti apostol mukandipindura mubvunzo uyu ndobva ndatendeuka wapinda mugurupu revajudha pindura mubvunzo uyu tobva tatenda ndiwe here kristu iwewe hatisi kunyatsonzwisisa hamutete hamuna chabuda kumbotsanangurwa muri vana vasatani bvunzari pasaidi pako hausi mwana wasatani here iwe nhongwa dzese dzauri kuita idzi kuti dai vasiparidza vasingabate mamwe machechi ndaitovajoina nhongwa dzese idzodzi uri mwana wasatani iwewe yes vhangeri yavo yakanaka zvikuru but pekuzotaura zvemapolitisiansi ini musangano wangu ndouda uri mwana wasatani iwewe yes unofunga kuti jesu akufira pakauvhari iwe usina upenyu ungawane simba rekumupa kondisheni kuti tiparidzirei zvedu musataure vafarisii vedu kuti muri manza muri mbavha nemakoro iwewe avhangeri yajesu yakanaka akati anorasa upenyu hwake problemu yake bedzi akatuka vamwe vafundisi
kuti muri mbavha nemakororo saka nekuda kwaizvo zvanditendeuke even dai asina kutaura kuti muri mbavha nemakororo awaitendeuka pakutendeuka kwavanhu hapashandiswe method yaparidzwa shoko ramwari panoshandiswa kuti uri gwai rake kana kuti uri mwana wastiapos indai ndiri ndakataura kuti uri mwana wasatani ungataura kuti satani hana vanhu vaainavo jesu chaiye ndiye akati vanhu vamuri kuona vese hapana vamwari vanhu vasatana uri mwana wamwari herewe dai uri mwana wamwari ungadai uri kutendeuka kana wanzwa shoko ramwari chinokutadzisa kutendeuka hausi mwana wamwari uri mwana wadhiabhorosi haleluya uri mwana wadhiabhorosi saka vhangeri yacho haisi kuzombofa yakati toparidza sei kuti utendeuke kana takugombura suru rufunge tanga tichingotrayawo kuparidza togona kuchinja kuti tiparidze nemethodhi inokufadza iwewe kana jesu akataura kuti abrahamu haasi baba venyu uri kunyepa mwari haasi baba venyu uri kunyepa regai ndikutaurire baba venyu chai chai satani ndokusaka muchitsvaka kundiuraya the devil was a murderer from the beginning munhu waakatanga kuuraya ndieva mugadheni reidheni nanhasi satani anongouraya ezvo uchifamba so unofunga kuti kupfeka sutu kwaukaita ko uri mupenyu uchaona zuva raari kudzoka pakunzi gungwa rakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mariri nerufu rakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mariri vakatongwa vakakandwa mudziva romoto we are not worried tofunge nemacritics evhangeri nevanoti hatimbobva takatendeuka we are not worried about them our issue is not with the conversion of the whole country of Zimbabwe into the faith that is impossible the salvation is predetermined in God only for a very few Amen. It is not everyone who is going to be saved even Jesus paakaparidza anotopinda mudanga toburitsa dzese dzirimo akati tinodeedza angu chete dzisiri dzangu hatideedze chiri kutsvaga vanotenda vashoma shoma iwewe chiri kutotsvaga kuti how long shall you make us to doubt chiri kusaka urambe uchidhauta ndiori kuuya pari kudiwa makwai uri mbudzi watotsvaga kuna mudhara wako waende ikoko usingauye pano makwai haasi kumbobvunza kuti ndimi kristu here vanapinda vakanzi ndinani zvikanzi ndimi kristu mwanakomana wamwari wokumusorosoro kunoya vamwe vanoti tiratidzo kuti uri kristu here kana uri kristu tokutenda zvikanzi hambofa makatenda muri vana vasatani bvunzari pasaidi pako waizviziva here kuti jesu aiparidza achidaro aiudza vanhu kuti vana vasatani waizviziva here kuti aiparidza achitaurira vamwe vafundisi kuti muri mbavha nemakororo waizviziva here handidi zvezvo kutsvaka kutiuraya uri mwana wasatanika iwe bvunzari pasaidi pako kuti hausi kutsvaka kumuuraya here murume uyiwe jesu akati munotsvakirei kundiuraya nekuti ndakakutaurira ichokwadi ndoda kuti vakagara tisimuke ndisati ndanamata ndoda kudeedza vanoti isusu takanga tisiri mudanga takanga tiri kusango tisu makwai aati ndine mamwe makwai asiri edanga rino iwayo ndinofanira kuenda ndonoatora chiri kutsvagei pagomba panapa jesu ndiye auya pano akati ndinoenda kunoatora saka vhangeri yajesu yauya kuzotora makwai ake haleluya zviya zvokuti unotsvaga kuti ndoda kutsvaga chechi ine vanhu veklasi yangu hauna klasi ufunge pamwe yauri rombe risingaite sambozvikudza zvako dai watouya kuzowana mupande waona klasi kuna jesu humble yourself and jesus will lift you up kana ari paanoti ini ndiri gwai rake ndiri kunzwa kuti nhasi jesu auya kuzonditora kuti aende neni kuufuro wakanaka ati ndinorasira makwai angu upenyu hwangu obva ati ndinopa makwai angu upenyu husingaperi haana kumboti ndinopa makwai angu motokari haana kumboti ndinopa makwai angu upenyu hwakanaka hunoora hwepanyika abuda pachena ndinopa makwai angu upenyu husingaperi jesu kana huri upenyu hwepanyama haana kumboti achapa vanhu vanotenda chete vanotenda nevasingatende vese upenyu hwepanyama vakahuwana
wakabva kuna Mwari. It's a free gift. It doesn't have a connection with salvation. Ukaenda kuzvikoro varikupasa havasi vanotenda bedzi, vanotenda ndo vashoma, vane ma degree vakatowanda havatende. It's a free gift from God. It doesn't have any attachment to salvation. Ukaenda kunhau dzemari vanotori nemari yakawanda ndo vasingatende. Ndimwari akavapa mukana wekuita mari, akavapa maideas anovapa mari. It's a gift from God, haina connection nemuchinjikwa. Saka ikona kuti kana waya kuna Jesu woti saka Jesu anotipa here mari, mari dzakapuwa vanhu pavakauya panyika. Jesu haana kupa vanhu mari paakaenda pa Calvary. Pa Calvary pakabuda one product, one output, inonzi eternal life. Kana arasa upenyu wake anopa upenyu kumakwai. Ahape makwai dzimwe mvere dzakawanda anovapa upenyu. Ahape makwai pendi akapa makwai upenyu. Arati makwai ndinoarukira zvimajuzi kuti adzirwe muchando. Akati makwai ndinovapa upenyu. Ndakauya pano nekuti Jesu ari kuda kuti iwewe usangane naye uwane upenyu. Hauchuze Jesu nekuti pakaraswa upenyu, iwe wakanga watochuzwa kare kuti uende kuna Mwari kana kuti uende kuna baba wako Diapros. Saka paunozoona Jesu achikukanda mudzi varomoto haasi kukuitira utsinye, anoti muswere mese namudhara. Aripo here anoti Mwari wamutsa mwoyo wangu manheru ano kuti ndiponeswe. Ndiri kunzwa kuti ndiri gwai rake. Kana aripofamba uye panapa, Ishe anoda kukugamuchira. Iwe haugamuchire Jesu nekuti iwe hausi mupenyu. Jesu ndiye mupenyu. Anopa mumwe upenyu ndiye mupenyu. Anogamuchira mumwe ndiye mupenyu. Akafa haagamuchire mupenyu. Mupenyu ndiye anogamuchira akafa. Kana uripo famba netsoka dzako uye pano. Denga nenyika zvinopfuura, shoko raMwari rinogara rusingaperi. Upenyu huno huchapfuura. Kana ukaedza kuuchengeta zvakadii, one day huchabviswa chete. Chaungatongwarira kuti usati wabviswa uwane upenyu usingaperi. Aripo here, aripo here anoti Mwari wamutsa mwoyo wangu kuti ndigamuchirwe naShe. Ndiitwe gwai rinoperekedzwa kunze. Ndinoita boka rake ikoko. Ngatiomberei maoko. Pane vamwe vanofanira kuuya. Kana uchidzwa mwoyo mako kuti Jesu ari kuti enda unoponeswa, usatarisa munhu ari pasaidhi newe. Come to Jesus. Hakuna guva rine vanhu vaviri, umwe nemumwe anopinda muguva rake. Kana uchibviswa panyika panapa uchatorwa uri one. Itirwa nyasha naMwari manheru ano amutse mwoyo wako, akugamuchire, akuite mwana pakati pevana vake. Aripo here anoti Jesu wataura neni. Kana aripo mumwe famba uye pano. We are waiting for you. Jesus loves you so much that he died for you. He laid down his life for you. He lost his dignity for you. He became the most humiliated person under the sun for your salvation. Do not allow pride to hinder you from meeting your salvation. It is a great opportunity. Some lost this opportunity to pride. They never got it again. Kana uripo, ndoda kufamba uchiuya panapa. Mwari anoda kukugamuchira. Jesu ari pano, anoda kukugamuchira. Uripo here mudikani? Uripo here mudikani? Kana wanga wakatendeswa zvisirizvo, wanga uri mudanga, wanga uri mumaoko membavha, Jesu anoda kuti utorwe uye kumufudza akanaka. Kana uripo famba, uya pano mudikani. Uya pano mudikani. Aripo here mumwe? Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Kana uripo famba uye mudikani. Vanhu vanokunyepera nekuti vanouya voungana pamariro pako votanga kutaura mazwi okuti rest in peace. Asi ndokutaura ukasaresta muna Jesu uchati wafa, hauna peace yaunowana kumberi kuri kuendwa. Peace inowanikwa usati wakatarozvo. This is the time to meet with the Prince of Peace. Jesus is the Prince of Peace. Usaudzwe nevanhu wanyarara usisagwe nekunzwa vhangeri. Wonzi fambai nerugare. Chamwari rugare runowanikwa usati waenda. Aripo here mumwe anoti handigone kufuratira ruponeso pachena pakadai? Regai ndiponeswe ndisati ndabviswa panyika ino. Kana unogona kutorwa wakatemba. Kana uripo famba uye mudikani. Famba uye uponeswe. Ndoda kuti mauya kuno kumusimudze roko rwenyu rwerudyi. Mupupure muchitevedzera mashure mangu.
taurai muchiti Kristu Jesu ndinokupupurai zvaranasi ndichitenda mwoyo wese kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu ndiri mutadzi anogona kuponeswa nemimoga makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa kudzwai nekusingaperi ndoda kuti tiombere Jesu maoko kuda kuvanhu vake kana imi mauya vamwe vapedza musina kuteedzera zvakanaka sarai panapa imi ndoda kuti muende pana Pastor Marange pasera Pastor Marange ari pasera endai pavari vanotaura nemi kana masvika confession yapedza kuitwa musina kunyatsoita zvakanaka ndoda kuti mumire panapa ndikuitise zvakare munofanira kuita ishe ndiye akairayira akazvirayira paRomans chapter 10 verse 9 and 10 inoti kana mwachitenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari uye kuti Mwari akamutsa kuvakafa uchaponeswa obva ati nekuti munhu anotenda nemwoyo oponeswa oruramiswa uye munhu anopupura nemuromo wake oponeswa saka munofanira kupupura nemuromo wenyu sekurayira kweshoko raMwari taurai muchiti Kristu Jesu ndinokutendai nekuti makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa ndinopupura ndichitenda nemwoyo wese kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu kudzwai nekusingaperi amen manyai pane vamwe Pastor Marange vachataura nemi vagoita kuti madetails enyu atorwe mugowana mukana wekubhabhatidzwa kana aripo anoti anoda kupupura nhasi tiri kungonzwa kuti ndingade kupa mukana vaviri just two vanoda kutenda Mwari nekuda kwechavanoti vabatsirika nacho nekuda kweshoko ranhasi just two kana uripo manya uyo zopupura aripo here anoti anoda kutenda Mwari vapei vapupure tinoenda manje manje asi vachipupura kudaro kana paina anoda kutenda Mwari nechipo chake chemari unogona kuuya nacho oh yes ndikati ndoda kuti mutange matora starring of mapupura starangu ndonzi togara chikonzo ndoda kutenda Mwari nekuti Mwari akanaka hama dzangu zora nhasi ndikunzwa kufara ndichiona muvhangeri achiparidza shoko raMwari nekuti ndine imwe meseji yandakatumirwa nomumwe munhu ndoda kutaura ndichiti mumwe munhu akataura kuti murume akaita accident uyu haaziye shoko raMwari asi inini payakataura pameseji yakachinditumira ndakanzwa kurwadziwa achiti anzi murume anomona mavhesi asi ndakanakirwa amen nhasi ndiri kunakirwa neshoko raMwari rechokwadi ndinofara nekuti Mwari ari kushandisa munhu wake pazvokwadi zvokwadi ipa vanhasi ndiri kuona chishamiso chaMwari nekuti umwe munhu anga achitotaura achitototi achida kudongora ada kuona muvhangeri achiti nda kuona kuti haasi kufamba akabhendere but inini ndiri kutoona chishamiso chaMwari ndiri kuona muvhangeri akasimba ari kupfuurira mberi achitaura shoko raMwari akasimba izvi zvinotyisa hama dzangu zvandiri kutaura izvi ndiri kutaura ndakasimba ndichinzwa Mwari achindisimbisa zvizvo chokwadi tine muvhangeri wechokwadi Zimbabwe takawanirwa nyasha tine muvhangeri wechokwadi anokwadza shoko raMwari ini ndiri panapa ndinopinda checheza yoja asi madhisk aya ndikunzwa kuchema nekuti mudzimai wangu mubva musi wandakatanga kutora dhiski pano akataura kuti hasati ndamboona munhu anoparidza shoko rakadai hasati ndamboona munhu anoparidza shoko raMwari rakadai mumota mangu ndofamba ndichipureya madhisk aya ngatiomberere maoko we thank God for your testimony my brother upenyu hunobva kuna Mwari uye ndinotenda kuti chinosaka Mwari chakasaka Mwari andipe another chance to life akanga aida kuti imi mugowana mumwe mukana zvakare wekunzwa shoko raMwari hapana munhu akaona accident iyoyo akafungidzira kuti I was going to walk again kana kuti to live but zvakaitwa naMwari akanga aine pfungwa dzake dzekufambisa umambo wake rekai tinzwa another testimony inonzi Bernard Moyo I'm one of the members of Zimbabweans who had been choosing and praying to God that I want to hear the true gospel from a Zimbabwean. Then when I had been searching and searching, I used to watch Apostle in the TV programs.
answering a lot of questions. And I could even stop going to work because that program was done at a certain time, hearing a true Zimbabwean preaching the true gospel, relating to the scriptures, what Jesus Christ was teaching. He was articulating it using the scriptures. He was not using his own ideas or knowledge. And from there, I saw my aspiration and my zeal to know much about Jesus being opened up and illuminated, such that one of the opportunities I got, it was here when he started preaching. And when he was preaching, I took one of the messages as my cell phone, ringing tone, such that even now I've got it. When he was preaching, he was saying, look at this church where the disciples were hungry, eating corn on a Sabbath day. Can you join this church in our fundis? You know, you realize that this gospel is for spiritual hunger. It's not the hunger of the what? The physical. That I cannot allow you to go on anymore. I just want to allow two more to testify. Can you just wind up your testimony in under a minute? Yes. And today, I've been talking to my wife and telling her that, where is the pastor? I just saw a video talking while he was on the supporting system of the medical. She said, no, I just said it last. And I said, I will pray that one day I want to hear him testifying what happened. And today, you've realized that you can speak even for the head of the state, which means you've been sent by God with all the zeal, without fear. Because where there is fear, there's no faith. This has demonstrated this and have inspired every Zimbabwean. And today, when we live here, fear has been destroyed in Zimbabwe. In Jesus' name, amen. That was very remarkable. We thank God for you, my brother. Thank you very much. Thank you very much. One more, could we have a lady, Aripere, a lady who wants to testify? We have had too many, many. Chechia Chiyanga Zalama Rube Chedi. Once we are a chichia, I don't know what this. Upon a remedy, just one lady who wants to testify. Nangani Fungwadi Chant was someone who would testify about the sermon that I have preached. It's good. I just wanted to find someone who has a testimony concerning today's message. Aripo Iragadaro. Or at even Murume, just one more. And out in the Mangari. Nebudawa Shokura Nas, Angatara Nabatriga, Apanipap, and a pap. Pavangaria Tatuanas. Aripo Ere. All right. Totin the Mangari, Nufungawan, Varipuchka. Arikuya. Kanarbi and Gafabis. Gatuan Berema, we my brother, come. He was a weir. Amen. Ndinoda kutenda Mwari nekuda kweshoko ranhasi. Amen. Ndanyanyodzidza, ndanyanyobatsirwa pakuti kana usingatotendi uri mwana wadiabolos. Saka kwatinongosheya shoko, unoona munhu achitoramba. Saka ndatobatsirikana kuti ndotosiyana newe uri mwana wadiabolos. Ndotonyazomuudza kudaro. Ndatoomberere maoko. Vari kutaura kuti nhasi vazoziva kuti panyika panapa pane vamwe vana vadiabolos. Come, my brother, he's going to be the last one. Amen. Yeah, I'm not in the Mari. Do you know the energy? That's my name. Simon and I sent Basira Shukuru. Was Negra in Nissan Shaman Zangu, the shores out. Shogar Maris were a guide and the Shukuru Luchagamun. I saw Simon and which is on the Ponies of Ponies. Saga Nego Batrapanya put it June 3, 16 in note. He gave his only begotten son. No, proof that he was begotten after resurrection. But nothing about him a point. No tower, I put a John Chain, I tower now put him. Makwai Angu Nomazio, Imfuzaganakano, he lays down his life for his sheep. Saganotenda Mari, because now it has around John 3:16, which one of the Pagas and Nova, Agafira, our wise wife in Nemazita. Hallelujah. Ah, Gato Berema, that's a good testimony. Totenda Mari. Tinosangana mangwana tichange tiri pano zvakare nenguva dza 5 o'clock. Ngatiparadzane zvedu tiende kumba. Vaita henyu nekuya deedzai vamwe vaya kuzonzwa shoko ramwari.